Hi Laina, Sokostina, Kimberly, Goga Kimberly. Mbuyava Kimberly, how are you? Maita Mutenda, Wamuswera say nasi. Maria Piri, really say, guys, how are you there? Could you say, ku Africa? Group Pisa ere. Yes, Michelle, really say. Kenai Gwaba, how are you? Brenda, Lamini, really say. Guys, motiregirira muchaona mabhija amanema night dress kushikira amen because ndo life yekuno. Oli, thank you, watching from Pretoria. Thank you, my love. Thank you, love you so much. See you soon. Linda, how are you? Tina, how are you? Love you, Tina. Fortunate Taurai, how are you? Irene Kosa, she did say do life yekuno, guys. Kuno fikwa uniform zekubasa kwa dzoko ochinja ogeza opfeka mabhijama saka musatu mutojaira ini kuti pijama takaenda guys, mutojaira anditika. Anyway, memory share, how are you? Today say Sepa Africa. Hansi tambai kana sure vasikana musataura yezwe musadaro ende ko munotaura nyaya dzezuva haikona udaro vasikana musadaro ini. Honey Top, how are you? Sipiro zviri say get to how are you? Ru zviri say kuno tonora. Yesiba mnintondi mamkase. Roy Tinashe zviri say Roy, how are you this morning? Guys, anzi kwenda kuchikoro. Oh, that's good. Irene zidza shamwari kuchengeta mangwani. Guys, kuno tonora azvichavhunziwi izvozvo guys. Azvichavhunziwi. Hanzi no need to buy clothes. Mazvionaka. Unozongodzida izvo zviseni guys, ndakatobhukiwa ndine gig musi wa6. Mwari, ndine gig musi wa6. Saka haudi hembe here. Hi Roslyn Panashe zviri sei? Inda kusapfeka account toda madmin anenge ari pastanby. Guys, ndakatobhukiwa izvo musi wa6. Ndinenge ndiri ku baby shower, ku birthday, ku 50th birthday ye one of hanzi ufisimeli mba muri kutonora here kana mate iyo yekuti chida kuseva magetsi kasaka ndiri mba munyanyi kutonora zvamu ndongopfeka zvinodziya yangu handitiona ndosaka nechimboda kudaro andiona. Hi Shupres zviri sei Jessica Precious, how are you? My Hadasa zviri sei saka musi wa6 guys ndinenge ndiri panonzi pa Derby, ndo pandinenge ndiri panonzi pa Derbyshire ndo kwandenge ndiri koko kune party ya vakoma vedu vari kusvitsa 50 years. Actually andipazivi but the kids conducted me vakati Sibeli mairo amunetwa namai vedu Hesi Betha Townsend kurovawo indava so kurasa vakoma munin'ina wangu. Saka mai vedu madira anokuita toda kuti mungova surprise muri MC papo. Saka mother does not know, havasi kuziva kuti ndikuya. Saka ndinenge ndiripo musi wa6 ikoko guys, tichiona kuti Hesi vai Ricardo Autism zviri sei kuti tione kuti hanzi mazomushana nachikunai but ndotonogwa ini ndotonogwa ini pana nana. Saka ndenge ndiriko. Saka kune vari kuita Hesi Ruru warova Emma zviri sei vari kuisa mapati avo, mabirthday party, ma kitchen top up, machima party. Guys, the MC is here. Munoziva kuti tofaisa zvinhu. You know us now kuti when we are at work tinotoita kunge ma youth, ma teenagers, tinota get down kusvika apa, tinotosimudza vanhu, munototamba musingadi zvinoti tiri class, hatina class kana tiri kumafaro handitika tinofara. Hanzi namai Hadasa chimboyai kuno kana kuno kuGermany kana musama mukangogadzisa mai Hadasa kuti ndiuye ndinouya mukangoti chinosvikira mbakangu handosvika padhuze apa panonzi pane chindege chinomboita 15 pounds ndochitaimira ndouya musama ndongoya Friday ndodzoka Saturday timboona. Hanzi mama Vanilla, she's a big fan, havagoni neni handimaona. Saka tinenge tiri mama will see me that very day. Ini kwandiri vanenge vari vakoma vangu havasi mama, she's my sister handitika. Saka vachandiona that very day iroro ndenge ndiripo, vachangosurprise kana chingoti Peru ndasvika nzvimbo yai kuUSA. Precious, tichauya zvedu iko zvino kana uri kuno zvine zvaizika kuenda kunyika dzaunoda tichauya, but it's too early for us to talk about USA unless USA maita function yenyu ikoko mukati mveda tinotoya takati one day nokuti vanhu vanotoda zvekufamba, timu rekuno kunotoda zvekutofamba handisimaona. Iko zvino takambotarisana kuenda paAfrica paHaiti apa. Saka flyer takaona template nezuro but asati tinyanyatsobuda rese. Kana rabuda then utokanda kuAmerica. Kune munin'ina wangu kuna Melody niko uya ari kuAmerica ikoko. Saka kana ndauya kuAmerica anemboshaide kurara Melody ariko anotondi don't hanzi havasi kukona here manje don't ruin the kuti kudaro if kuti kudaro singatauri zanti you're right.
I've said too many details. Nzvimbo chichichi. Yeah, ndataurisa. Wataura chokwadi ipapo nasatozvunga. Anyway, excitement kani. Yekuti zviri kuita. Anoona zvokuti zviri kuita. KuZimfest zvakare guys, makatenga here matickets eZimfest. Ndichange ndiriko. I'll be one of your hosts KuZimfest. Anoona. KuZimfest munenge muriko here guys. Ndichaisa link. Vanoda kutenga matickets avo tengai matickets asati akwira iko zvino because matickets ne demand yaari kuita ne demand yanawo matickets anoenda anokwira ne demand yawo handika mukatarisa paakatanga price yanga anayo ne price yaari zvozvi nepachazoti July matickets anenge akwira kuenda saka kana wakaanzi USA yakadhakwa zvenyu akungonoshanyawo chinoona vanhu variko andifunga kuti zvinenge zvakadhakwa kungonoonawo variko vamwe vedu todzoka garai matenga matickets enyu andika kuitira kuti paanokwira iwo unenge uri safe andimona panozokwira unenge uri safe so Zimfest tinenge titoriti anditika ikoko kuZimfest mufunge ndo zvinoita Mwari wedenga tinenge tine tebhu yangu zvakare iri kutengesa chikafu in hustler by blood moshora Hanzi, are you at Zimfest on both days? Yes, I'm gonna be there on both days. Tonderai uda kuyaripi bamini date ndite appointment ndichange ndiri somna ninga chito host sa obvious 2 days ndinenge nditoriko animona ndakato apply leave yacho kubasa ndakato approve yo animona kuti ndinenge ndiri pa ground so ndo zvinoita mari ndinenge ndine stand yangu ndinenge chitengesa chikafu chedu gochi ganko tukafu twamunongoziva kuti tunenge tuchidiwa andimona twatinofarira kudya and I'll make sure kuti nyama chaigocha South African pedu patajaira handika tuchakalaka chedu tunovavira tunenge turipo tumamhiripiri tumachi tinenge tiripo handitimaona zvese zvinenge zviripo zvamunoda haisisiso so much and I was thinking about you yesterday ndida kutofonera but it was late ndikati marara Saturday I'll be there so I'll see you on Saturday bamintode musarga kundudza musarga kundichaga tionani I would love very much to meet you my young bamini makandi supporter from day one. This guy has been here from day one. This guy mukaona achirwira sisimeli munofunga kuti anovaziva handi ansati nambosangana naye. I really love this man tonderai uyu zvokutodaro handimona ndinonchiona zvangu mumasititi changu chaimo dzimwe ndicomment nendichitoona achitotsika naro imomo so I'm so happy to meet him for the first time kuZimfest. Ndichatomeka sure kuti chero zvoita sei ndamutsvaga uko tinoonana because ndinongo kuti uya pastand yangu pakati unotoya ipapo tinotosangana handika so no association nana aiwa tinenge tichingoita zvedu saka tinenge tiri kuda kuti vese vanoda kudya chikafu chavo guys ipapo tichatomeka sure kuti ndo pamunenge muri muchidya handitika zvichienderana zvakadaro ewa plus nendakati chipei nendakati chipei handiti muri kuona so guys takaenda hustler by blood patinongofamba tongofamba nehustling yedu ani mazviona hazvina basa kuti waenda kupika kuti waenda kupika na chiri chipo chaukapiwa naMwari chiri muropa unongokwana kwanda ungoenda unongopinda ndakatosvika shuwa nokukwana nekutopinda imomo mukati nditokutogadzisa tunhu twangu so ndichitogadzisa tunhu twangu nditori nevanhu vachinga tichibetsera kubika ipapo zvakatorongeka zviri correct andimona zvakatorongeka zviri correct saka handei takaenda ini wacho ndinenge ndiri kumusoroko handimona tichifara nevanhu tiri kumusoroko tichijamba maspika zvazvokuti chembere guys inini kana ndasvika panguva yekufara mumbozvisiya because chembere iri kumusha inokosha vana nhuva hakuna chembere inotamba mapiano guys ini ndinotamba mapiano guys ndigoita get down kusvika motikwa ichi hakuna chembere inotamba mapiano chembere iri kuAfrica iri kukwesha vana nhuva chembere iri kurima ina handisandozva kuti vana vanokweshwa nhuva sei handisandazviziva ina handisandoziva kuti kumusha kana kutonzi mbatavadza ndingadozvitema gumbo handizivi saka hakuna chembere inopfeka bhamshoti nokuti musi wacho ndichange ndakatokiya kana iri bhamshoti yako tichitorova iro chembere itaitu yenyu yamunotipa inini but takazvitarisa tichiri kutemwa dzinobva ropa ende tichatenge tiripo tichitoita zvakatodaro takaenda Linda uri kuseka mona takaenda saka ndatigare ndakuudza kuti musi iwoyo ndikuetwa chembere iyi chibhakira zvotwa kuno kuita yakoro kuvanhu guys ndongosungwa ndatokudira chavatsenga nzungu hakuna izvozvo hatidi kuzviwa tinenge takatidzana napesha titakatoenzana iwe peshi anofanira kuti unditsvage munin'ina wamwenanga unditsvage tinenge titese musi iwoyo antika right tatimbosangana muzara nhasi guys timbotsaura nenyaya yengozi nyaya yengozi itopiki inonetsa itopiki ino hanzi chembere dzinobvira taura zvako zvinobvira pa70 hanzi munezo aiwa zodzo riri pandira kuna noritora ringarwiswa zvaro zodzo rinotorwiswa hariregi asi anoritora chaiko hapana chero nosaka ndichiti handiti competition nemunhu I don't compete because ndine zodzo ranguwo ndoga mumwe nomwe nezodzo rake
pandangosvika zizo rangu rinongozvitaurira rega. Hanimona, rinongozvitaurira rega zodzo pandasvika. Saka there's no need yekuti ndite competition anyone. Kune vane zidzo ri pamusoro pangu vanongoita uya vanoitawo kwavanoita. Hanimona, there's no need to compete because we don't know each other. Umwe nemanongomhanya resi yake. Hanimazviona. Saka ndine zidzo rangu randinofamba naro randotoziva kuti chero rikarwiswa rikaita sei. Handika haridoni zvokudaro. Rinovata asi rinomuka. Semuzambiringa rinongovatawo zvinongoita munhu wese asi romuka. Ndo anointing iri pandiri iyoyo. Hanimazviona. So tinenge tiriko tichibika chidini musi wa6 kuDerby. Handisi ndakapiwa card. I forgot to ask kuti ndoshare here nevari muDerby vanoda kuuya kana kuti ndita say I will ask kana kuchinzi ndi invite vari muDerby madiaries anoda kuuyawo. Then we are going where are we going to take? Could I have the tickets. I'll give you the link where you buy the tickets at a cheaper price. Just use my code iyoyo. Handimona. So andizi kuti letu aripi ndakambompa link kana maadmin ndakambompa link rega ndipe maadmin link apine admin ndiana aripo ndiana admin ari comment section ndimupe link apine tichiendera mberi kuti mutore link iroro. Thank you Ruru, thank you, love you Ruru, love you Ruru. Aiwa ndotozviziva ndikiri andinyanyangu ku ndinotozviziva. I know. Saka tichirwara tichirwiswa. Milka, all right. Milka, I'm sending it to your WhatsApp so that you can give you. Unengo chikanda comment section. And itika unengo chikanda comment section. Vanhu vawane pekutenga matickets. Tenga asati akwira matickets ndakupai. But ndichazenge ndichiposta andimaona. Right. Hey, wakupisa futi. So guys, inzwa imunzwe nyaya yengozi itopic inonetsa. Anditika itopic inoshungurudza vanhu. Chii chinombonzi ngozi? Ngozi tinoiona sei kuti ingozi? Please, ndinokumbirawo chimwe chinhu one. Here, do not bring names. Do not bring names. Iri kuuya link Pride wozovhura. Iri kuuya link. Wanga warova futi Pride. Tinoona sei kuti chinonzi ngozi? Inobviswa sei ngozi? Nokuti ini tinotoriwo nequestion inondinetsa pachezvangu takanetseka kana tichibvunzana kuWhatsApp group kuti guys, nyaya yengozi iyi yesifeiti yemaExim Fest tinoita sei? Nokuti kuchiKristu ndoona vanhu vakawanda vachita namatatanisa vachinamata vachifasta chidini ngozi inoramba iripo. Kwazonzi kwaenda kuchivanhu ngozi yazonobhadharwa yabva. Saka ipapo panondinetsa kuti saka Mwari vanokundwa nengozi here. Ndinoda kumbonzwawo experience dzenyu kuti panofamba sei panyaya yengozi. Ndinokumbiriswa nemweya waMwari pana muchifona no name dropping here. Antika atiti zvatidi zvemazita, atidi zvepamuromo, hatinya ngozi dzevanhu dzatinoziva, tikungotaura topic yedu yengozi yakazvimirira. Anditi chinonzi ngozi ichi chinombotangira papi pacho. Andimona tinoziva ngozi yekuti anzi kumusha kwakaurayiwa munhu. Kazhinji kacho kunonzi mumusha makaurayiwa munhu kudhara. Saka isusu tanga tisingazivi kuti like zvinotobata vana vasingatombozivi vanhu vacho vanonzi vakauraya. Like zvakaitwa neBhayibheri kuti ndicharova vana neshamhu yemadzibaba avo. Zvakaitwa nemadzi4fathers atisingatozivi kana maybe 6th generation from us ndo vakauraya munhu nguva iyoyo. But inozozokubata inini ndisina chandoziva nhasi. Nevana vanhasi vasina chavanoziva nzi pin number. Ndokumbirawo mise number comment section. Shumbres, can you please pin the number comment section? Inoya yobata isusu nhasi. Totanga kuuta zvisinganzwisisiki. Nengozi yakaparwa maybe 17, 20, 35 years ago. Inotanga kusvika nhasi. Vamwe dzimwe ngozi dzinomanifesta. Handitika tongoonawo hatizivi. And I'm not sure. Ndongoona dzimwe chinhu dzamanifesta kune vanhu vatisingazivi kuma next door. Ndozvadzinoita here ngozi. Dzimwe dzinonzi dzabuda pavana vemufamily. Ndozvadzinoita here ngozi. Dzimwe dzinonzi dzinoita zvakasiyana siyana. Chii chinoitika panyaya yengozi? Zvinofamba sei kuti tizive kuti chokwadi pata mweya wengozi uripo kutenderera? Zvinofamba sei? Zvinofamba sei? Tinoziva sei kuti chokwadi ngozi yauya? Besides kuti kuri kufiwa nokuti yatinoziva isusu tinenge chingoti kwafiwa nhasi, gore rinouya kwafiwa futi. Ndeimwe form of ngozi iyoyo. Hanimona nhasi yaenda kwabamini, mangwana yaenda kwa next year yaenda kwabankuru yarova mufamily kwabankuru, next year yaenda futi yatedza kuti nawe babini ichinda yakadaro. Handimaona ndongo dzatajaira. Handiti tiudzewo ngozi idzi dzinofamba sei? Dzinofamba sei ngozi idzi? Phone number iri kukari yakandwa comment section.
hanzi vanhu vanenge vachingogwa. I tend to disagree with you on that one, Priscilla, because nyaya yekugwa mufamily menyu munogona kutongorwa musina ngozi. Kutongorwa chako kutongovengana mufamily kusangotowirirana zvokuti munogona kungorwa asi pasina ngozi iri mufamily. It's possible. So handizivi hangu kana iri kwekuti ngozi yekuti vanhu vanotozogwawo iri ngozi vachandoziva nyaya yekugwa. I don't think kuti inenge ine ngozi. Hanzi ngozi mushonga wayo kuripa. God works with principle. His word says, give to Caesar what belongs to Caesar. You suffer from the sins committed by your forefathers, but there is a spirit of manipulation. Yekusungirwa, do you know that deliverance? Right? So, kana mwari wachiti we should give Caesar what belongs to Caesar. Nda kubvunza ana tarenga pane zvonyero zvakanaka chaizvo. Antika give Caesar pakuripa ngozi. Pane chishona nechivanhu chinoinvolviwa. And is it on the other hand, as much as wanyora zvakanaka, mwari vanoti do not associate yourself with the dead. And the dead antika havana ukama ne the living. Saka which is which apa? Toziva say, sorry, I'm not trying to confuse you, but ndoda kunzwisisawo. Auya ne point yakanaka chose kuti hanzi Bible rinoti ipai Kesari zvakesari. Saka ngozi yetu tofanira kuti ndanoibhadhara. But panobhadharwa ngozi pane chivanhu chishona chinoitwa imomo. Antika chinova if we go back to the Bible again, antika mwari vanenge vachita havazvinhu. Saka which is which? Pane twasei. Pane twasei. Ndoda kunzwa pfungwa dzenyu guys. You are free to say your mind and to say what you think. Antimaona ndokumbira kuti mufone antika number dzaiswa dzekufona tinzwewo what's your take on panonetsa ivi papa panondinetsa zvisingaiti andiwana. Saka I want to understand kune vamwewo kuti vakazvifambisa sei, because mwari vanenge vachingotimirai panzvimbo. Andimaona takamira panzvimbo taona vakawanda vanamata vatsanya vadini vachitorevesa zvekwamwari kuti mweya wengozobude mufamily. Anditika but ngozi yacho haibudi. Hanzi ngozi inonzi nechirungu ngozi inonzi ngozi. Hanzi wata iwashikana iwasheni chaichaiyo. Iwasheni chaichaiyo ndatokanda aiwa maupendi ndowacha ndichigesa ndisati ndakusamuwasheni machine ndotowacha ndichigesa. Right. Saka guys, fona itinzwe what's your take on nyaya yengozi. Inoitwa sei ngozi? Imwe inouya chiti hanzi kabata mufamily vanhu vese havarorwe mufamily. Anditi kwanza haiti murume nokuti ane ngozi. Kana ndikaseta murume nokuti ndine ngozi, newe munin'ina wangu wafanira kuita murume, newe mukoma wangu wafanira kuita murume, nevanhukadzi dzangu vafanira kuita vakadzi. Handiti ngozi iri kubata bloodline. Saka tese, saka ngozi inozofamba sei kuti vamwe vanorogwa vamwe havarogwi konzi ngozi. Hanzi ngozi iri kwedu, cannot run away from it. Chero ma-Christians, chero tiri ma-Christians say we can never run away from it. Ngozi haitombodi zvokutsanya nekunamata hazvishandi. Saka mwari pavanenge vachita vazviri. Saka toita sei, do we go against the word of God? Do we go against the word of God? Because mwari vanota vazviri. Vanoti you are either cold or hot. You cannot be in between. Saka kuti uchi gumbo kugumbo kuti only in the name of ndikuita ngozi vanoti zvavazviri. Saka how best do we deal with that? Toita sei? Pane twasei? Pane twasei? Ngozi ikauya mufamily vamwe vanoti ikauya mufamily vanhu havawani mabasa zvachose vanodini hanzi kuri pangozi wakasiyana nekuita zvemidzimu, because we'll be talking to the relatives vehama, then hama dzamaripa dzoita chivanhu chavo. So zvemidzimu ndo zvinonzi don't associate with me. Wadi kufona Anna and explain to us. Can you please call in so that you educate? It's an educational life. We also want to understand and know what happens. Antika kana zvakambosanganika kumusha kwenyu makambosangana nemweya wengozi unonzi maita ngozi yakauya. Antika makazvizvita sei? How did you do it? After mana mata zvakapera, after maenda kwamakaenda zvakapera. Nyaya dzengozi hanzina kuda hakuna zvakadaro. Mwari vanoti endai munoripa then modzoka monamata. Hakuna ngozi inodzingwa neprayer. Munofanira kuripwa. Okay, so meaning to say kuti prayer is less than ngozi. Anditi makristu ndikukuonai kuti muri confused seni. Meaning to say ngozi iri above prayer. Kana madaro ngozi iri above prayer.
There are certain spiritual principalities that needs to be done, either Christianity or not. The spirit of the dead does not discriminate. Ipapo is true. Zim digital. Don't 100%. But then, can I change the teacher? And this is all right. I might have phone at years of the sister. There's a edda. They cannot move on it. Since we see, which is Rupamba saying goes is like a case I believe even in the Bible, not or putting was the mass Baba is no Yapatiri meaning is the same concept. Yes, it is. Yes, it is. Hands in Bible wanted to Usauraya you know it's because you need to Toraya yes. Yes. Hands apana above. Shingo natural takazora zviriko and azvichinji. Andiziriwo chifana 18 gwe. Kugona ngosikuiripa even Bible waiti uraya mukawopisa kuripa zvitadzo. Ipapo ndobvumenesha dzati kuti muBible zvechokwadi vanhu vaitora zvipfuyo vachindisa makwai. Yanga yaitonzi sacrifice. Ndiyo here yanga idzi sacrifice. Ndiyo here yanzi dzipina inhamba idzi. Ndiyo yanzi sacrifice kuti kwainzi but iye muBible yamutore yezvipfuyo inini anditika ndeye kuti wainzi ukatadza. Kudhara kwanga kune mitemo yakaoma zvokuti nhasi dei yanga iri generation yanhasi. Andimaona tingadei musisina kana chinhu chekutangira chakungadei musisina because wainzi ukatadza kunokumberegero waifanira kuenda nechipfuyo. Pane umwe wauya wakati kuripa ngozi it's not ungodly. Okay, no sacrifice kwaive kupira. Okay, it's wrong number, we can't phone. Ora hanzi wrong number. Isa wrong number zvakanaka hanzi that number wrong number. Isa ingozi timbonzwawo vakasangana nengozi idzi kana mishama macho tandi kudi hanzi even vafundisi vanotokurudzira kuti endai munogadzisa chivanhu chenyu. Okay, well for the first time vafundisi vedu vazhinji vanototi musasangana nazvo zvechivanhu izvi. Wafona ako odrugarepo nokusingaperi nokuti vanhu vacho vanenge vasina chokufona. Nokuti inyaya ine confusion topic. Saka munhu unenge uchidza kuti ndofona here ndikafona yesitsitsi zvinozobuda sei. Inyaya ine confusion sereki nyaya yengozi. Anomaona inyaya ine confusion yengozi. And zvakare imwe question anoda kubvunza ndeyekudai so guys. Anditi vana mai vedu sometimes vabereki vedu vana baba vedu sometimes vanhu vari toxic. Yaita one yafona yaita shumbresa fona iri kuita iyo fate yafona. Vana baba vedu vana mai vedu anditika tinonzi tikavarova kana tikavatuka vane ngozi. Chandinoziva baba vanonzi havana ngozi asi mai vanonzi vane ngozi zvandinoziva anditika. Then we find kuti sometimes vana mai ava they do some things deliberately anditi vachiti kune ngozi. How best do we deal with that? Inyaya yengozi tichingori mutopic yengozi. Andimona. How best do we deal with that? Let's say ndakrosa mai vangu antika ingozi ichitonzi ingozi anditi ndinozvigadzirisa sei? Because chinhu chidiki zvinoita kuna mai manje harisi rudzi rwedu anditi chinhu chidiki unogona kunzi ukada kuti vakada kuti vakurove ukavhika kudai vanogona kuti wandirova. Anoziva vakada kuti vakurove uri munhu mukuru ukavhika kudai so ndozva mumwe munhu akavhika achida kurova namai vake akanzi wandirova ikatotsviriridza kuti akandirova ikatsviriridza kusvikira vanhu vatoita zvokutoripa izvozvezvo. Anomaona saka panoitwa sei? How best can we do it? Because it's a topic really deep and vazhinji venyu no mirai muri kuti hanzi kurova ngozi kutanda botso nengozi zvintu zvakasiyana. Zvintu zvakasiyana. Pane kutanda botso andika kukupfeka masaga koita kunonzi akarova mai ane ngozi yekurova mai inenge yakaita sei. This is a deep topic guys. Zvinhu tu apa regai tinzwe kune vafona. Hello pangozi. Hello my sister muri sei? Moshe muri sei sisima? Tiri right isu. Tipewo kudzidza tidzidze. Ine mazero angu
hakuna chinhu chinonzi ngozi, nekuti kana takuteera mushoko raMwari, vanhu ndevamwari. Saka uyo akauraya achanotongwa nezvaakabata, asi kuti madhimoni ane nzeve dzekunzwa nekutoona zvinenge zvichiitika panyika pano patichiri kurarama. Saka ndo anozodzoka iwayo akushungurudza kuvapenyu, nekuti pamwe pacho ndichiteera kungoti apa handina bhaibheri kuti tinyatsokupai mascriptures, but ndine kakubatsirikana kwandakaita pane imwe semoni yakaparidzwa inonzi ngozi chii, kungoti mazita hatingataure akazoparidza wacho, vanhu vanozoti pamwe takuzvisa nekusiriko. But ipapo ndakatora kunzwisisa kwakanyanya pamusoro pengozi, ende ndichitarira ngozi inototarisa pekuenda. Ndichiri kurangarira recently kune mumwe musikana ari kune imwe nzvimbo muZimbabwe akabatwa nengozi. Iye anga akapondwa, ive house girl anga akapondwa, but pane paakatanga kunobata akanobata panherera, akati ndakazopasiya ndaona kuti handingatambudze munhu uyu nokuti agara ari kutotamburawo nechekudhara inherera. Ndakati regai ndichienda pane ivavo vacho vanenge vakagara zvakanaka, vanana baba nana amai. Saka inini handibhilivhi chinhu chinonzi ngozi muupenyu kana takudzokera kushoko raMwari. Okay, saka musikana wamuri kuti akataura uyu kuti akambe ngaenda panherera, akataura kupi? Padrumas Media makaenda munoiona. Kuti aibuda uri mweya uchitaura? Izvozvi recently itoripo, but makateera pamashure musikana uyu aive house girl ndobva apondwa neboyfriend. Saka boyfriend iyi yakatora musoro wake ikamisa mushopu, munhu yatori mashopusi akawandisa. Iripo padrumas. Alright. Saka ngozi iri kutonetsa. Ngozi iyo iri kutotsiriridza izvozvi. Alright. Iri kutotsiriridza ichitaura pamwanasikana. Yakatotaura izvozvi pamwanasikana waigereko wechitiri. Ndo pamwanasikana gara wechitiri. Okay. Yakatopinda mudare akatopotsa adzipa murume achitora machisa achikanda mumoto. Saka yakanyatsotaura kuti pandakanyatsonzwisisa kuti madhimoni ndepekuti sei yakazobva panherera payakatanga pabva yaziva kuti uyu inherera, regai ndimusiye. Atisiyo tichatosiyiwo. Pakazoenda pane masemoni aapostoli Chivengwa munotsvaga yakanzi ngozi chii nemavhesi muchawana. Okay. Alright. Yes. Alright. Asi chiro ngozi hakuna madhimoni, nekuti imimi makamuka nhasi mafa muchiti Shakira wakapunza midziyo yangu, ndekara ndakazofa uchazviona. Madhimoni ane nzeve anenge achinzwa. Ndo zvinhu zvinozoinge zvakuitika after mafa. But nyaya dzekuti kwanzi madhimoni idzi zvokuti hanzi musikana anozobuda achiti ndaningirira ndazodai dzedzahakwa nevanhu ava vachitaura, zvinenge zviri zvemazaramusi here? Ndo anonzi madhimoni anotone nzeve dzekunzwa. Madhimoni kuve nenzeve hawo ane nzeve asi toda kupa nyaya ingozi andida kunzwisa nevanhu madhimoni. Okay. Hakuna chinhu chinonzi mudzimu, hakuna chinhu chinonzi ngozi. Alright. Okay. Yes, madhimoni ese iwaye madhimoni. Alright. Wow. Thank you very much. Maita basa. Matiri kudzidza. Right. Vauyawo vane muono wakasiyana. Hanzi hakuna chinhu chinonzi ngozi. Munhu wese ari free kutora muono wake. Handiti hanzi hakuna chinonzi ngozi. Handika idhimoni, nokuti pamunotaura dhimoni rinenge rakateerera. Saka ndo rinozouya roda kutanga kushungurudza imi moti kwanzi ingozi. Kwanzi nakola hakuna chinhu chinonzi ngozi. Handitika ndo kuandastenda kwavowo zvengozi izvi. Halo pangozi. Yes, zviri sei? Hatisi kukunzwa. Uri paiko? Uri mugomba here? Okay. Hatisiri kukunzwa. Zvanani? From point of view yekuti because zvinhu izvi ndakazvidzidza kuchikoro. Not that ndachida zviexperience but ndakazvidzidza kuchikoro. Ngozi dzine patrue. I think ngatiregedze kusakanisa zvinhu izvozvo tu. Ngozi kune ngozi yekuti munhu akauraya munhu. Handiti. Kune munhu akaponda munhu. And then ngozi yozodzoka mumusha, yozotanga kuuraya vanhu, yozotanga kudhimanda kuti ndoda mhandara,
kuti ndiripwe. Ingozi yakazvipisa iyoyo. Kune ngozi yamai yavanogara soro ndikasaini muchari pangozi. Yes. Muchaiona ngozi yangu muchandiripa. Ngozi yamai ndo yandinotaura pamusoro payo. Ngozi yamai kuripa kwayo kutandabodza. Vanhu vazhinji. Oh, yeah. I think you could explain what I endera mberi. Yeah. Vanhu vakawana vanzwisisi kuti kutandabodza kuita sei. Vanhu vanofunga kuti kutandabodza kuri involuntary. Kuti unongomuka mangwana makuseni wotoona kutoita kuti munhu atenderwa pfungwa wakupfeka masaga. That doesn't happen. Unozvitandisa botso unotozvitandisa deliberately. Because unoenda waudzwa kwaunenge uchifamba kuti zvinhu zvako zvitaramuke. Uri kufanira kuita se kutanda botso ramai vawakadai pane ngozi iri kutenderera. Saka uri kufanira kutanda botso iwewe kuti mai vako vaite se vasununguri. So how it works is munhu anobva apfeka masaga achitoziva unenge usikapengi usingatendereri pfungwa. Unenge tori zvamuri imimi dzimene motomuka mangwana mototi mangwana ndiri kutotanga kutanda botso rangu. Handiti momuka mopfeka masaga enyu then motanga kufamba mumaraini kumusha kwekwe vanhu vakatokuonai muchisvika pamusha pavo nemasaga enyu vanotoziva uyo ari kutanda botso uyu. Munhu vanenge vachikuisirai zvinhu magrain musaga raunenge uinaro riyari aisa zviyo zvake imomo. Ane chibage anokanda imo semusaga imomo. Ane mapfunde anokanda musemusaga iroro. Ane nzungu anokanda musemusaga iroro. Saka unozopedzera wane masaga nemasaga unogona uchisiya wotora rimwe kuti auzogoni kuzvitakura uchifamba mumisha yese yakakuunganidzai uchitanda botso. Vanhu ukatosvika pamusha pevanhu vanotoziva kuti ugari kutanda botso wotokuisira zvinhu musaga rako. Handiti fine wapedza mazuva ako handinatsoziva hangu kuti how long kuti unofanira kuita how long but I think 7 days zaunofanira kuzviita. Zvinhu zvese zviya zvaunenge wazounganidza zvese unozviemta zvese pasi uchitanga kusarudza uchizvisepareta. Unosepareta mapfunde kwawo, zviyo kwazvo, chibage kwacho, nzungu kwadzo, zvese unofanira kuzvisepareta zvinhu izvozvo. Otherwise it won't make sense. Paunenge wapedza kuzvisepareta ndopane punishment yako kutanda botso ipapo. Then kana wapedza kusepareta zvinhu zvacho zviyo zviya ndozvinoronyukwa zvobva zvazoshandiswa kubika doro. Then pourayiwa vakuru vemusha ndo vanozoteterera on your behalf vachikumbirira mai vako. Vanhu vekumusha kwamai vako madzikuru ako ndo vanozokumbirira mai vako kuti achiyera mwana anzwa chimuregerera onai atanda botso rake doro rabikwa mombe yaurayiwa tambira ichi zvipo zvenyizvo chiregererai mwana wobva wanzwa atanda botso wobva waregera and normally zvinhu zvako zvinobva zvataramuka after that. Saka ngozi inotaurwa namai haina kufanana nengozi iya yekuponda munhu. Ngozi yamai inoripwa yekutanda botso. Saka iwewe kana watadzira mai wako ukazviziva somehow kana kuti ukazviudzwa kwaunenge uchifamba kana kuti vakakuudza vasati vafa kuti iwewe ndakakugumbukira zvakati, chaunofanira kuita kuchiaprocha madzikuru ako wotovaudza kuti ndoda kutanda botso. Wochiti hauraiti tozvita riini wazvanoona kusenza ndozozvita weekend yeeaster hauraiti muzukuru. Saka vana sekuru vako vanenge vakatokumirira uchitanda botso rako guchunganidzisi zvako kuti doro rizobikwe vazokukumbirire kuti mai vako vakuregerere. That's how botso goes. Kwete kuti it's involuntary, it's very voluntary. Unotozviita wega kuti mangwana ndiri kutotanga kuita ndiri kutotanga kutanda botso. That's how it works. Wow. Apapa guys, madzidzawo ere ndadzidza mazvinzwa zvataura hanzi andi atsanangura zvinyatsonzwika. Ngozi botso ratinoti botso kutanda botso aiwa rinotozoita unotozotanda iri result yengozi. Mamunzwa chinotanga ingozi yamai kozotevera botso. Saka ngozi yamai amai vako iwewe kana vachigara vachitaura kuti uchazviona kana ndafa, wakandirova, wakandituka, wakandiita zvakati, iwewe
you go and approach vanasekuru vako hanzvadzi dzamai vako wovaudza kuti ndoda kutanda botso. It's hanzi ndo rinonzi botso racho, unotanda wega botso iroro. Vosvika voti right, iwewe uri free lini? Ndiri free paweekend. Hanzi normally it's 7 days. Masaga ako aya masaga ya osonwa ovuga pamusoro apa kuti rite chimusoro chokuisa musoro wako woripfeka saga riya waisa musoro wako musaga rimwe wotakura masaga kudai. So uchiinda house to house, musha to musha, mwana uya nemapfunde okanda, woenda panext wokanda nzungu dzemusvo, woenda panext wokanda nzungu dzina makanda, woenda panext wonokanda chimunga, woenda panext wonokanda chibage vachidaro kusvikira saga rikazara wosiya wotora rimwe uchikanda uchidaro. Handimaona then masaga kana zvichinge zvapera wapedza kutakura kutanda botso rako raini ndese wapedza raini rako. Handimaona then wochidzoka punishment yaya inozouya pakuti iwewe uchagara pasi kudai namasaga ako aya wadurura zvinhu zvose pasi. Handika wochi guys handidi kutanda botso, aiwa handidangu kutanda botso, mapawa pane nyaya saga ndingapfeki, ndingatakura hangu saga ndikafamba ndichipuwa. Basa guru rekutanda botso riri pakuti kana wapedza kufamba nomusha tumusha, wapedza mushese watenderera, wapedza wochiuya wodurura pasi muvhu kana kuti paruware hameno. Saga riya rakasangana chibage, rakasangana nzungu, rakasangana nyimo, rakasangana mafunde munomaziva guys, tukadai masunflower, rakasangana zvirimwa zvose. Wochisarudza one by one uchibvisa kana ingave raisi yawaisigwa yaya inorimwa iya, uchinonga shanga paishanga uchiunganidza pasaidi, uchibvisa chibage uchisa pasaidi, unoita 2 years ka. Saka botso rakaoma. Kwanzi kusvikira maybe veukama vanzwa tsitsi ndo vanogona kuzoenda kuna mai vontaura kuti mwana atanda botso. Honai nokuti it's impossible zvekutauka. Hari muri kuona but unenge uchitove mutrial imomo. It's very impossible like kuseparate one by one masaga. Saga rakazara 90 kg resaga pakaipa guys. Then vanasekuru ndovozorokumbira kuti chimuregererai anzwa nokuti you can't saga rose you can't guys pafeya cheko one you can't chero kapuwa chi 20 kg chaiko kuiseparate unogona kuita 5 weeks uchiseparate. Andimazviona. Saka ndo pane punishment yese ipapo. Saka ngozi dziri kunzi dziri paviri. Pane ngozi iyi yamai, handika poita ngozi iyi yemunhu akaurawa mufamily. Handimona. Saka ingozi dzese asi dziri pavakasiyana siyana. Manzwa pane yekuuraya, pane yekuvhika mai kana kuti yekurova mai. Andimuri kunzwa. Saka ingozi 2 idzi dzakazvimiririra dzakasiyana. Right. Kana vane vamwe vane muono vada kudzidzisawo something uyaitinzwe vane something kuti vatiudzewo kuti panofambiswa sei zvinoita sei zvamunosawo kwenyu kana muriko kwenyu ngozi iyi yakambopinda mufamily yekwenyu mukaisolva makaisolva sei, tibatsirewo nekutiudzawo kuti vanhu vadzidze vazive tizive. Right. Kola wanda join site ombomira tifuti taure neuya kufona sezvo uri papo. Hi dear pangozi. Hello. Hello, pangozi apo. Yes, pangozi apo. Pane yandoda. Examples ematypes engozi apo. Handiti. Nangoti ndikando imwe ndingati kandigopa discussion iyo yero yana mai. Handiti. Inini ndinoziya yamai vanga vari married. Handiti. Nababa. Baba vomisritana namai vonekana pachavo. Handitika. Vorambana. Mai vosimuka vosiya mudziyo mumba. Baba votora vokandira panze voita sezvinhu zvoora zvoitwa sei. Imwe ngozi iyoyo. Ndavaikanga mayo. Yes. Yes. Inenge vamishendwa chero vari vapenyu. Iyoyo inozonzi vana kuti vanoripa. Kana baba vakada varipo vana inini munofanira kutozoipa iyoyo nyaya iyoyo kuvatsvaga. Ini ndakapinda mutenderi makadaro iri muroora. Saka chakazotovabvunza kuti nehama dzavo vari padei tikatengeswa zvinhu mapoto mariko choto mitsvairo migoti mii yekungoti titi sori ndo zvamakaitwa zvinhu zvenyu iyo nyaya haina kuhendwa zvakanaka. Vakabuda varamwa vakasiya imba nemidziyo nehembe nezvinhu zvavo zvose. Baba vakabudisa vakaturura vakazvisa kuseri kusvikanaiwa nemvura zvikaora zvikati.
saka ndiri kungoti imwe example vanhu vanogona kuzodiscussa vachiincluda idzodzo dzekuti mai vanomizikwa naana baba vana vacho kana ana mai vanofa baba vasina kuroora. Iyoyo kuti imwewo nyaya yekuti vana mai vanofa baba vakapinda vakagara namai vasina kubvisa mari. Iyoyo imwe nyaya inopandanisa vana vacho vanozosafa nenyaya iyoyo inoda kuripwa kuti nyaya iyoyo. Right. Thank you very much. Kola maita basa mavhura pfungwa dzenyu papa maita basa right. Kola taura chokwadi indatopakanga mochima pakanga sei iripo ngozi yemidziyo zvishuwa yana mai munoganisa kuti mudziyo yangu muchaita ngozi. Ivo mai ava vane ngozi dzakawanda zvisingaiti. Mudziyo yangu muchaita ngozi ndeimwe type yengozi yekuti baba vako hanzwa munhu dati muteerere mudzidze vechidiki handika mai vako kana vakafa pakasara mudziyo pamba kana baba vafunga kuroora mumwe mukadzi baba vako ngavaite zvinhu imimi vechidiki vari kukura chigarai makateerera mudzidze kuitira kuti kana baba vakuda kuita musikanzwa munenge makambozviziva makazvinzwawo samwe kana pano hanomaona baba kana vakuda kuroora mumwe mukadzi uya panguva achipinda mune midziyo yamai ava achishandisa ingozi mukadzi munyuwani kana kuti baba voti kola wangu adona kana kuti baba voti ndakubvisa midziyo yamai venyu ndakukanda panze because mukadzi munyuwani ndoda kuti auye pana ari kuti inini ndoda handidi kupinda mune midziyo yemwe munhu baba vangotora zvinhu zvavo kukanda kunzoko mabhini onhonga kana kuti mvura yonaya ingozi kana yodzoka ngozi ichi haiende inodzoka kwamuri imimi vana handi muri kunzwa ngozi dzine mataipi iyi ndeimwe taipi yengozi manzi wakakorwa achitsanangura inodzoka kwamuri imimi vana munenge muchivarega paya muchiti buritai baba murashe inodzoka beki kwamuri ngozi iyoyo. Saka you have to be very careful. Kana uina baba vako vari single amai vakasheka zvishua it's time for baba vako to move on. Kana muine midziyo yamai vako do right. Dedzai hama dzamai vana sekuru vaya vauye vatore midziyo yamai venyu you give them everything zviri mumba zvamai venyu motenga kuti one baba ngavaendese zvese kana vachi vakuda kuroora kana kuti vanobuda mumba imomo vosiyira vana voenda kunogara kwavanonogara nemukadzi wavo mumba umu zvinhu zvese zvirimo munedza hama dzamai dzouya dzotora dzinotokusiyira kana musire musina kana poto motenga kutenga poto kuti one poto kutanga kutenga kuti one zvese munopa hama dzamai chero dzakaboka munovapa vanogaputira zvakadaro murikona. Saka ndeimwe form of ngozi yataurwa nakola iyoyi panapa. Saka be very very careful panotaurwa nyaya dzengozi idzi dzidzai especially generation iriko pazano havazvizivi nyaya dzengozi idzi. Sometimes we find kuti vanoita zvinhu izvi vasingatozivi kuti kune marepercussions dzachauya kumberi andimaona. Halo pangozi. Hi dear. Hello. Kola join live. Hello. Oh, sorry, yangaenda pa mute. All right. All right. Makadii sisi Mary. Ndiri right muri sei? Ndiri right. Indachoda ngotsinirawo pangozi dzamai. All right, ndotanga ndataura ngozi yemunhu apondwa. Kuti pangozi yemunhu apondwa kana iri ngozi dzaitika kudhara idzi munhu aipfuka aingopfuka onanga kumhuri yevanhu vanenge vakaponda vacho kwanenge kwakaparwa mhosva. But mazuvano sezvatingoona pamasocial media mazuvano it looks like vanhu vacho vari kuponda vari kuzodzigezera kune dzimwe hama dzinenge dzisina chadzinoziva. Zviri kuzonoafecta vana bamunini vana vekwana bamunini wekwabamukuru varidzwe mhosva vasingabatiwe nazvo. Saka ndizvo zvinenge zvava complicated zvinenge zvava kunzonzi zvakudove machechi kuti munamatirwe ngozi idzoserwe kuvaridzi vayo. But imini munobhiliva kuti vemachechi vakanamata ngozi inodzokerei? Kune mamwe masecumstance inodzokera because unenge wamweya wakuita kusundirwa imimi hamusiri imi makapara mhosva. For example isitiri vana fomba medu ini ndakapara mhosva ngozi ndosiya ndageza kuti vana vangu isasvike kwavari yoenda yonobudira kuvana vasisi vangu ndo vakutambudzwa nengozi yakaparwa namainini. In that case haisisiri ngozi ingori yoga yangozi yakadhaivetwa zvakuitishanda semweya wetsvina because zvimwe zvacho zvinenge zvakushanda sechikwambo kunzi hamufane kuroorwa nokuti pakaurayiwa murume ari kuda mukadzi. But mukadzi uyu tikatarisa
structure yengozi mukadzi anofanira kubva kumhuri yekwangu ini ndakapara mhosva ndokunofanira kubviswa mukadzi haifaniri kuzobva kune mwana wasisi wangu kana mwana wemunin'ina wangu inenge ichifanira kubva mumhuri makaparwa nyaya asi nokuti vanhu vakushandisa mishonga you find kuti ndinozochenesa yangu mhuri zvoenda zvakunonoparadza kumwe saka mhuri idzodzo dzikafamba ndo pane pakuti back to sender zvakudzokera kuvaridzi venyaya and then tozoya pangozi yamai ngozi yana mai musati maenda pangozi yamai kola ndoda kuti dzokerei kumashure pane zvamataura mati pangozi apa pane ngozi dzekuti kudhara ngozi yaibuda kuvanhu vakapara mhosva ipapo ndotaridza kuti disagree nemi nokuti kubva kare nakare ini zvandoziva ndinongoziva kuti ngozi inobuda as long as muri mufamily handi one bamunini bavana kupi imomo indauraya inini inongonobuda kana kumunin'ina wangu kana kuhanzvadzi yangu ndokwainonobudira kuitira kuti tizvitsvage isusu kuti chii chiri kuitika asi ndambodza ngozi inonzi yakangopinda because dei ngozi yaingobuda mufamily vemunhu akauraya vanhu nongoti ndezvakuona wega but zvinozoda kuti vanhu vaungane kana dziri mombe vati uyu mombe nokuti pane pasina choice iye yekuti ngozi haisarudzi inobata as long as muriro parimwe chete inotenderedza kosei ini mumhuri mangu haizotombotitambudze vangu vana vanenge vachibudirira zvichiendeka kwemunin'ina kundokuna kuchitamburwa kuchishura tikafamba then haisi ngozi kana kuti ndizo ngozi dzinotsipikiwa ngozi kuvhara ngozi kuti isapinde muno mishonga yoenda kunotambudza uko asi uriwo wakaparamura zvinhu iyoyo ndo yandati vakanonamatirwa vari kusundirwa mweya wacho unodzokera kuvaridzi haina kuripwa asi mweya wakudhivhetwa kudzokera kuvaridzi vakapara nyaya yacho kozouya yekwamai inini yandakaonawo ndeyekuamumhuri mamai vangu pakafa mbuya mbuya nguva yehondo vanga vakanenedzerwa kunzi vakapomerwa mhosva yekunzi muroi saka nguva yehondo ukapomerwa kunzi muroi waipiwa unonzi hanzi muzepete wainwiswa wotanga kuhumana kana uri muroi zveshuwa waitaura saka ivo vakanwiswa havana chavakataura vanga vasiri muroi mbuya saka musi wavakazofa zvinhu zvakaitika kare I don't know nguva yehondo kuti vaiva makore but pavakazofa isusu tatokurawo musi wavakafa zvakuripwa nyaya iyoyo yakatobuda pakatobvisiwa mombe panyaya dzese iyoyo kunzi vakapometora uroi mumhuri menyu pakabvisiwa mombe zvese kushungurudzwa anything chavakaitwa chese zvaitaurwa hanzvadzi yavo iripo pakabviswa mombe hanzvadzi yavo yakabva yanzi tine mombe idi iende nadzo asi pana hanzvadzi dzamai vangu vamwe sekuru vakabva vasara nemombe 1 because mombe dzacho dzimwe dzaitengewa among pavana vamwe ndo vaitengesa mombe dziya dzotengwa nevana vese vaikontributa sevana bva vaita ruchiva bva vasara nemombe 1 saka vamwe havana kuzviziva namai vangu havana kuzviziva kuti budha havana kuendesa mombe dzose asi mwana wavo vakatombaudza kuti baba madii kuti mombe iende pari kuenda dzevamwe vakamunyararidza kuti usataura asi chakazoitika ndechekuti zvinhu zvanga zvisingavafambire zvakanaka vamwe nevamwe vanenge vachifamba ndopavakaudzwa kuti kune mombe iri kunetsa pane mombe yakasara anamai yangu akatoshamisika kuti kune mombe yakasara sei mombe dzese dzakaenda ndipo pavakazofonera nabhodhi vacho kuti ko kuri kunzi kune mombe yakasara zvikanzi zvoni ivavo sekuru nyakusara nemombe izvezvi vakasara havasina kana mombe kana 1 mudanga rese dzimwe dzakarohwa 4 netrain ka1 mombe dzese dzakaparara danga rose rakaparara vakazotanga kutokontributa mari ndo vakatozokontributa mari yekuti mombe iyi vatsvake mombe imwe yekuti iende tevere koko saka ngozi dzamai dzine simba plus inobata vana vese nyangwe mukaparirwa ne1 inokuafekta imese saka munotofanira kutozoripira mumwe wenyu kana patoita mwana benzi akuparira imimi vase vana munotozobatanidza kuti muripe mese because zvinokuafekta imese wow okay right thank you very much kola maita basa guys mazviti zvazvitogona kola hanzi kwavo handika kwavo kwakaitika nyaya iyoyo yengozi yakadai handi sekuru vakaita mbuya vakanga vachinenegwa mhaka mumusha kunzi muroi ivo vasiri muroi saka paita lesson apa be very careful zvamunoudzwa kumamisha uko kunzi mbuya vanoroya iwe utofamba nesaidi rekuti mbuya vanoroya hausati wambovaona vakakwira chisero hausati wambovaona vakagadha chibhurumu hausati wambovaona usiku vasina kupfeka nekuda kuti wakanzwa vanhu vachitaura kuti mbuya vanoroya iwe wobudisa muromo unobva waita munyama kunobuda asara kunzi ndiye akataura kuti mbuya vanoroya muri kuzvinzwa kana mbuya vaya vazofa pamwe vamwe vanenge vasingari moziva kuti kuzimbabwe ukasviba ukaita muchembero ukaita munhu mutema unonzi unoroya munombozviziva kuti mbuya
mbuya vekuzimbabwe vatema vanotonzi muroi. Ukangosvimba chete kuzimbabwe chete utonzi muroi, ukangochembera utonzi uri muroi. Saka vana mbuya vakawanda vanoaccuswa kunzi vari muroi, kana vakafa kwanzi vanoti makavaaccuswa, makandiaccuswa kuti muroi, munofanwa kubhadhara. Pahoita sekuru vakaita ugiridhi unotongowanikwa. Mombe dzaindiswa dzimwe vasara ne1 mombe, zvakaramba zvichingonetsa kusvika zvazonobuda pakufamba kuti aiwa kune mombe yakasara, ngainde mombe iyoyo. Asi nyakusara nemombe uyu zvanga zvotomunetsa wese kusvika pakuti izvozvo hachina kana mombe 1 dzakafa dzose giridhi. Saka mudzidze apa pamunenge muchidedza vanhu kuti varoi paya vana mbuya venyu kumushoko nekuda kuti makahotspotwa makangowa zvichitaurwa kumusha. Ende culture yedu handisi tine makai, kazhinji kachona culture yedu vana mbuya vane dambudziko kumushoko vari pataiti vanongonzi varoi. Asi vamwe vacho vasingaboroi mufunge vanongonzi muroi, varoya. Ukangoita chandakaona gaisi ndonyepa here, ukangoita munhu mutema mbuya vari kumusha ukangoita mazino akaita sekuti akabuda panze kudai uri muroi. Inema here mbuya vatema voita sekuti vakaita mazino akati budei pacho kudai unotoi uri muroi. Inema here tarai chokwadi gaisi, unonzi uri muroi. Saka kefu paya pakuti munozoyo hanzi ukangoita maziso ukangoita zvisingahwisiki kana kudai kunonzi maziso avanotyisa fesi yavo ndaiona izere uroi. Apa havana kana uroi hwavanenge vanahwo. Mazvinzwa kuti mufemili kana usina kuona mbuya vachiroya handimaona usataura ndizvozvo kune kutonza kudla vanhu vasina vakatobuda pazvesei kudla vanhu handimaona inozvizivawo. But nyaya yengozi imwe inotinetsa panhu pamwe chete gaisi. Saka mondudza here kuti kuna naAmerica kune ngozi, kune vanhu vatema kavari kuna naAmerica uko kune ngozi here, vanoripawo here ngozi kuna naAmerica because we are all Africans and we are all blacks. Kune ngozi here kuna naAfrica. Ndipindirawo ipapo because tiri vanhu vatema tose, kune vanhu vatema vari koko. Kune ngozi here muri kunzwa madzidzi anditi nyaya yengozi dzakawanda. Kune yekwamai iyo kwaino iyo ndingadoihlawo pandadoirondedzerwa panapa yekuseparita zvinhu inotofundisa. Koita iyi yekuuraya yekuponda hanzi even kuvarungu iriko asana mbozviunzwa wangu ndaingofunga nezvekuzimbabwe chete asana mbowa kuchinzi kana South Africa chavo chako asana mbowa kuchinzi kune mweya wengozi asana mbowa kuchinzi kune mweya wengozi totangandozviwawo kwedu kuzimbabwe tokwatongoza kuti kune vanhu even kupfuka nyaya yekupfuka chaiko zvidhoma tongozvivona kweduko. South Africa asati ambona zvidhoma isu gaisi muza kuti tinotofamba kusvika na3 na4 kwaedza pana akambosangana nechidhoma kuSouth Africa. Zvidhoma zvangosara kwedu ukafamba unosangana nezvidhoma kutsenge kumamisha uku ndo kwazvinonyanya kutambira minoti zvombofamba sei kumamisha uku zvidhoma zvinhu zvinotoonekwa zvipoko asi kutaundi kashoma tikangohwa chapegi chiya ndo chakanetsa nechiya ichi chehurere riri remugweru riya raibhadharisa vanhu mataxi mari rinenge rakecha chete but otherwise hakuna kumuka takambodza chi nezvezvipoko kuti zvinowanzokuwanikwa kumusha hamene kuti sei ipapa right. Saka ngozi yacho yakawanda hanzi kwedu havadaro havo anoroya anenge achitosikanwa anenge akaonekwa sei namaiti munenge makaona sei kuti uyu munhu anoroya because kuti pazonzi munhu anoroya hanzi hakuna kusina ngozi madha handisati ndamboona mwanangu dzimwe ati like nemaplatform atina emasocial media tingadi tichionawo kana pamakune dzimwe nyika uchitwa zvechii unoona kuti sofa hatatu tinongotsikirira kwedu isu titambira kumaplatform even emanigeria chako tinenge tiriko because kunotoonedzeko dzinodakisa alright cheri chirega nenyaya reutaura iwewe utaura hapo. Alright, Sisimele, ndine flu so forgive my voice. Ini nangu ndine mvunzo wekuti zvoni zvamuri kuvunza kuti zvoni ngozi it seems like iri more prevalent kwedu kuZimbabwe uku kwekuti kuno uku vanhu vanourayana a lot but aumbofa kwambonzwa nyaya dzatinonzwa kunge kwedu uku. So my question is it a matter yekuti zvoni is God more powerful than ngozi, or is it a matter yekuti maybe we're creating these things based on our beliefs because your beliefs manifest. Kana wakakura uchinzwa kuti zvoni wakatuka mai unotanda bots unoita ngozi paunozotuka mai vacho you're expecting that outcome to happen.
Zvangofanira kuti zvoni, like, let's say even in life in general, kuti wakanyora, if you sit down today and you're intentional on the things that you want in your life, when you're at least able to, I want these things in the next 5 years. So when going to Shkangan, but wakasodzokera back, you know, in those 5 years, you can see kuti you've actually maybe achieved those things. So is it not because maybe we believe these things? Because ndakambona kuti situation yekuti zvoni pane mwana wokuti anogona kukura achizozi kana kuti aiwo rirombo chesa rombe ozvibhilivha utozoona kuti upenyu hwake everything she tries anochiita rombe racho kwete mumwe kuti anokura achinzi uchaita rombe chesa rombe but achitozviramba kuti kana handisi rombe otoona kuti zvoni paanokura anotobudirira. So is it, do we not create some of these things based on our beliefs? I'm not so sure also, because I would like to agree with you, Panya, kuti sometimes it's not our manifesta, because as it is the Muromone power. And whatever that you say, most of the things which comes to pass. I'm speaking things into existence. Yes, it even sometimes the more reason why I always tell people to say in our BP because you are actually like claiming it and you are actually like putting it on yourself like you are claiming it in post yangu, you know, because muromo une simba kugara chiti kune mwana uyu achaita hure uyu uchaita hure iwe handiona mwana uya anenge asingasivi uchingoramba chingobabatidza mwana wako because uri mai une bond nemwana ndiwe wakazvara mwana uyu uri kuisa chihure pamwana kugara uchitaura kuti mwana achaita hure handika in the end mwana anokura chihure chotaka kumanifesta mwana you spoke the words mwana anodiki kuti mwana achaita hure so it manifests but ari mwana wokuti anozviramba anogona kutobudirira kuti sazoita hure racho. That's my question. But now I don't know if agomatika kuti andizoziva kuba kuti ngozi iyi ndezvekuti tinozvibhilivha here zvatinotaura kana kuti chii ipapo handichaziviwo ndopandinoda kuti titsvagewo tiwane kuonesana nevamwe tipakamira sei. I was going to make it a sense why it would just be prevalent in one culture. There was a time in India I went for a work outing. So I need to understand my Indians, a lot of people. This way explain you know, you hear about these ghost stories. And that was I think that you know that people I mean just I have seen it. What you say, how is it just a Zimbabwean thing? You know? It's like I don't know why it has to be, you know, in one culture, but that was just my engongo. I think I see my beliefs here. Okay. Right. Thank you very much, caller. Again, thank you that we are phone about the direct call. Hello, caller. Hello, Tismel Murisei. Murisei. In it brought up sort of paying goes there. My name goes here. Nyengo dzemudziyo zvakaitika kumusha kwedu isusu ini musha kwedu kwamusana kubhindura tete vangu inini tete vababa vangu hanzvadzi yamai vavo vakafa kudhara but vanga vachiri married mudziyo yavo property yavo haisina kugovera saka vekuchishawashoko hazvina kugoverwa saka zvakazoitika I think izvozvo kuti vanenge vachingonetsawo spirit yavo ichinetsawo mukati memusha imomo vakazoshedza vana vavo vakazoshedza ana sekuru vanova vana baba vedu isusu vakati kwete kwatiri kufamba tingofamba amai tingobata mai vedu saka tikuita kuti toita sei kungonzi ripai vaunganidzawo madzisekuru nesuwo vana vanzvadzidzani I think tiri chizukuru chechitu kuna teta because tete vababa vangu vanhu vaungana then vana vakauya nemapoto macups zvinhu zvese mudziyo yemumba yese mudziyo yemumba haina kupiwa ana baba vedu inopiwa hanzvadzi vana vahanzvadzi isusu tisakapiwa munogoverwa maplate anotorawo plate anotorawo chii makaungana ndiko kuripa kwavakaita pavazopiswawo mombe yemadzisekuru vakangoripwawo zvakadaro kweta ngozi yamai zvandakanzwawo inini I think zvaakuenderana nenzvimbo kuti imimi munobva kupi
I think kwedu kuna namashona kumanzezuru ngozi yamai zvandinozivawo zvangu ini nezvandakatoonawo wakatuka amai wakaudza amai zvemubhurukwa wakaudza especially wakaudza amai uroyi kana kuti amai vakaita boyfriend iwowo wovatsura kuti muri kuitirei boyfriend izvo hazvineinewe unonanga kumadzisekuru kana amai ako akakutadzira unofanira kuudza madzisekuru hanzvadzisa naamai kana ana mai inini kuti ini ndaita problem namai yangu zvikunoita zvakadai ndovanokugadzirisai but amai vako ivavo mazono kune matoxic parents avariko amai vako ivavo kana vachiri vapenyu chandoziva hutande botsa amai vako vari vapenyu unotanda botsa amai vako vafa kana vari vapenyu vanokuudza izvi zvakatoitika kune munhu wandoziva vanokuudza kuti zvawakaita kana vari amai vari open vasina utsinye vamwe vaivai kutuka kwawakandiita kana kuti zvawakandiita mwanangu ndikuda chakadai ivo vanokuudza kana kuti iwe woshedza hama dzavo wotana sekuru huyai ndakatuka amai kuti ndakadai amai ako anotaura zvawakaita iwe unenge uripo then amai ako anotaura zvavari kuda ivo in front of hama dzavo kuti inini zvakandiita izvi ndikuda chakati ndikuda chakati vanotaura zvavari kuda then woripa chakanakira kuti haufanira kumirira amai vako avo haufanira kumirira vafa kana vafa ndipo paunotanda botsu kwedu isusu unopfeka masaga wozorwa madota unotendera botso mumusha mai vako kuti kumusha kwababa wako unotenda kumusha kwamai vako ndipo paunenge uchifamba uchikumbira chibage nezviyo because chibage ndechehufu kubika doro zviyo chinhu zvinobikiswa doro unofamba madzirora emumusha mamai vako vakadzvadzisa vamwe vanokurova neshamhu vamwe vanokurova nemutsvairo vamwe vanokudzinga kana kudira mvura iwe unofanira kutongogashira zvese zviri kuitika ipapo waunganidza zvese izvo kwabikwa doro musha kwamai vako kuti musha kwako iwewe kwabikwa doro madzisekuru ndovanenge varipo kwabikwa doro I think kuseti kwako iwewe kana hama dzako vanozongouya nemombe koripwa karipwa zvopera ndrobotsora ndoziva saka ndati zvinoenderana nenzvimbo kuti muri vekupi but isusu kwedu isusu especially kuna nabhindura namusana uko mazezuru mazhinji ndizvavanoita saka zvakuenderana vekumasvingo vane culture yavo vane maitiro avo mandau vane maitiro avo saka it all depends kuti unobva which region in Zimbabwe nekuti why ngozi ingori kunana Zimbabwe ingani kunana Nigeria mamovies aye munoona munhu achimuka wani aiwa kumuka nengozi zvinhu zvitu zvakasiyana ka kuita chipoko chekungomuka chishungurudza munhu akamuuraya zvisina vamwe vanhu mukati zvino yedu yekuzimbabwe inototi ndakaraini rose ichitodai but even kuvanhu ghost rinotongomuka zvekuripa izvo ndo culture yedu ndokuti haungati wakauraya munhu sisimeli woenda kuchechi une ropa mumaoko waraya munhu woenda kuchechi wotanga kudzinga spirit yemunhu iyeyo kuna Africa sindo zvavanongoita wani kuna ngozi vanongoita zvekuenda kumachechi izvozvo handingazivawo but it all depends kuti vanhu vanobhilivha sei but I believe as an African kuti nyika nenyika zviriko only hatizvizive hedu but zviriko izvozvo kana makambonotisa pane muSouth African akabva kuSouth achifamba ainzi akauraya muZimbabwe achienda kuZimbabwe muZimbabwe nika akauraya but why is that spirit yemunhu iyoyo iri kumutormenta because tiri maZimbabwe kwedu ndokune ngozi zvinhu zvacho ndokunoitwa zvengozi indovambidzo zvandakambokudza histori yemukomana wemombo yokuurayiwa kutoyando wokutungamidza musoro
All right, sis Mary. All right, thank you very much Kola tadzidza offside kuna namabhindura uku kuti kunoitwa offside. Thank you very much. Hanzi kuna nabhindura uko madota kurohwa shamu nemutsvairo kuti wakarohwa tandamai uchikolekta iwisa nezviyo zvokuti kubikwe doro. Hamoti doro rinenge chizopinda papi, I don't know. Kusaidi kuna nabhindura uko ndo maitiro ava vanoitawo. Right, hello dear pafone. Hello Nyasha, hello Sisimeli, shuwa vachikolekta chi? chikafu is Unotsvaga paleta vachikolekta. Indine mubvunzo Sisimeli panyaya dzengozi dzika. I think zvinhu zviya kuti zvizoitika, the family would have done something pachitunha chemunhu wavo. Handiti. The reason why I'm saying so, Sisimeli, I witnessed a situation yamai. Ajoina life koshino. Anenga mute. Yeah, it's out. Yes. I witnessed pana vamwe mai vakashaika kumaraini kwedu kuBulawayo. Taingo vati mbuya. Vakapiwa chirwere nemurume. Mukadzi paakatanga kurwara serious. Murume ndobva atiza ndobva anogara kumba kwegirlfriend. Agara kumba kwegirlfriend, mai vaya she remained behind mumba nevana vakazoshaika. Murume uya akauya the day she passed away. Easter itove mumba. She passed away. Ndobva tamufonera murume. It was early hours makuseni kuma 7 chaiko makuseni. Ndobva tafonera vanhu. Ndo zvaitika. Murume akati anga atova kubasa. Anga atosvika kubasa. Patakamufonera kuti mukadzi wako aita sei ashaika. Then he came pamba. So mai ava in everything that was happening, vaisaudza hama dzavo. The only person vaiudza muroora wavo mukadzi wehanzvadzi. Ndiyo vaiudza kuti baba vepano havachagari pano, maproblems avo ese vaiudza muroora. Handiti. So her relatives didn't know. But then they ended up knowing because muroora akazotaura kuti ndo zvachiitika panapa. Baba ava mukadzi atofa kuma7. Ivo vanga vasitoripo havachagari pano. Okay, fair and fine. Vanhu vekumusha kwemukadzi ndobva vauya vakati it's fine. Iwo wanga usina kuroora. After all these years, 16, 17 years uine mwana wedu, hauna kumboroora. Tanga waripa kuti mwana wedu afa sei iwe usipo. 1, 2, woroora tisati taviga munhu. Sisimeli taiva mukicheni tichitobika zvemuraini chichi. Ndakaona baba yavo vachipinda mumba vari chahwiwi, vakanopinda mubedroom vakabuda nemboma, vakabvumburudza hama dzomukadzi dzose dzaiva dzigere panze. Sisimeli takakuturiswa mapoto angauya nehama dzemukadzi tichibikisa panhamo. Vanhu vaya vakabuda vese vakati zvino hamusi kumuviga isitisipo. Okay, fair and fine. This guy decided to go ahead with the funeral. Despite vana baba vemuarea, vana baba respectable, vana baba vemuarea. Despite mabosses ake ekubasa, vanhu varume vechikuru nemadzimai echikuru vakaedza kumugarisa pasi Jimmy kuti siyana nekuda kuviga mukadzi uyu hama dzake dzisipo. Akati ndezvenyu izvo, hanyizingeni mina lezo. Ndoda kuona kuti bhokisi rake richatadza kudzika pasi here. Sisimeli takaviga mai ivavo. Hama dzavo dzakamira kukona uko, dzakatitarisa zvedu. Bhokisi rikauya pamba. Jimmy ndiye akatobetsedza. Maamuripo muchivigawo sanini. Ista tiri madzisa hwira emuarea. Isusu tanga tingoriwo vanhu vemunharaunda. Wamusingazivi. Zvotaidgodii Sisimeli because paiva nevana. Isusu were feeling pity for the children kuti okay, hama dzekwamai dzatiza dzaenda. Dzekwababa they never really got along with them. So we had to stand by those children because vaitowirirana nesu isusu. Ende vaitotiti mbuya muzukuru because mai vavo ndaivati mbuya. Anditi munoona.
Saka we ended up having to stand with the kids. Tikangoti, no, it's fine. Whatever is going to happen is tichamira nevana. Sisimeni box rakauya baba vakatobetsedza kuburutsa box remukadzi wavo mumota. Rikapinzwa mumba. Dheira tiri kuti musi wacho vari kurarama pamavo for the last time. Box rikapinzwa mumba rikagadzikwapo. Takarara tichimba tiri 4. Inini, sisi vangu nevamwe vakadzi 2 vemuraini. Tichimba tiri 4. Hama dzake yemurume dzakadovata zvadzo kuvata kubhoxi ikoko ndokwavai vakavata. Amwene vatete zvese zvakavata kubhoxi rakagarapo ivo vakatofuka machira vakavata. Takarara tichimba tiri 4 tikati hatirari mukadzi uyu taigara naye muarea mumwe wedu hatingamuregedza achienda saizvozvo. Takakwama tata usiku hwese. Akarwara angapiwa chirwere. Alright. Yeah, I think she didn't accept kuti apiwa chirwere. Anti ndo zvimwe zvakazomuraya plus zvakazomuaffecta nemoyo. It just became a complicated situation. So anyway, morning of the burial, tikati maybe hama dzacho dzichauya. Hadzina kuuya Sisimeli. Box rakavhurwa navatete. Hanzvadzi yemurume. Ndo vakavhura box. Kati okay, it's fine. Ndobva paitwa body viewing. Vakamira ivo vatete kumusoro kwemunhu asiri hama yavo. Vakamira ivo vatete. Vakazvirova dundundu vakati ndinozvigona. Tikatakura hama dzacho dzakamira kukona dzakatitarisa. Tikati iyi ndo ingozi iyi yapinda mumusha. Baba vavo takatakura box redu tikaenda kumakuva Sisimeli. Svikei kumakuva aiwa paimbwa paparidzwa nevekusaidhi remurume. Tapedza box rakati richidzikiswa raakufushirwa. Murume ndiye akapfeka tracksuit. Akawinya matracksuit nema-t-shirt ndokupfeka kepesi mumusoro ndokunonga foshoro akafushira mukadzi. Munoziva Sisimeli, nhumbi dzamai ava hadzina kugovewa. Baba after 2 weeks vakatora girlfriend yavo ikaita move in. Hembe dzamai ava isi takatozonzwa nevana because from that day I've never gone back to that house. Vakatora nhumbi dzamai ava vakakanda pamusoro pegaraji. Moona magaraji ekurokeshini aya kuti chinenge chingori extension chiri kungoenda kugeti chakakweswawo marata. Ndo pakakandwa machangani bhegi aiva nehembe dzamai iva. Zvakangozoora zviri pamusoro ipapo. Hama dzavo chaidzo hadzizivi kuti mwana wavo akarigwepi. Nhumbi dzake havana kudzitora. My question is, Sisimeli, until today baba vari kutogara lavish lifestyle nemukadzi wavo girlfriend iya vatozvara vana vavo vairi varipo pamba ipapo. Saka ngozi yacho iripi is my question. Iripi after all these years? Gogo vakashaika, I think if not year 2000 until today. Ngozi yacho takangoimirira. Kuda vakavhara ngozi kana kuti vanotonoitwa nayo ngozi yebhatima muchazviona vachakudziya muzvisivi. Because vana vacho vakangoti vati samuke vakabva vati evo isu zvepano hatichadi. Saka kuti tichanzwa information iri kubuda mumba macho hapasina achatoudza. Saka inini ipapapo ndopandine mubvunzo kuti ngozi kana iri ngozi yemachokwadi iriko chaiko Sisimeli, mai ava wai vasiri kupfuka chero kupfuka havo mumba mavo. But handisi munoziva kuti zvimwe ndopa panonzi nicharava vana nezvemadzava vavo kuti ngozi iyoyo inogona like dzimwe ngozi dzinonetsa vanhu nhasi ingozi dzakaitwa nevanhu wachembera kudai zvitaita isu kwakura kudai kozoi kune ngozi yakapagwa hameno kuti ri vanhu vachatotomba vazivi pamwe it could be the case zvokutoti vachazouya ndo vachabatwa nengozi iyoyo. Amen. It's sad, Sisimeli. It's sad. Zvakaitika panambuya yangu it was sad. Vane zvivindi vanenge vanotoroyawo ivavo vanhu vecho vekumurume zvivindi zvokuvhura bhokisi remunhu vanoriwana vakazviwanepi. Sisimeli, inini pandakazomboda kuti ngozi iya yatanga ka vatetenya kuvhura bhokisi vaya mafiro akaita mbuya ndo mafiro avakaita tete vavo ekupuwa chigwere. Exactly, ndo mafiro avakaita ekupuwa chigwere.
vakapiwawo chivanenge vanga vatori nacho, mafiro akaita mbuya zvekuti vakafa vakunzwa mwoyo, vakungozviitira weti, vasingachagoni kana kumuka kana kudii, vakangoiti vatete vavo vakangofawo the same way. Makuseni vakangomukawo sezvakaita mbuya kuti vakamuka vakati kumwana ndibikirewo porridge, mwana akabika porridge akavapa plate vakadya, vakagadzika plate paside pombedha ndiye sarai. Ndo mafiro avakaitawo tete vavo. Medu pamwe ichiri kuuya medu iri murodhi iri kufamba vari kupambaira zvengozi yacho. asi ndoti vamwe pamwe ndizvatagwana nakola zvokuti zvaunenge uchibhilivha noti 2020 later 24 years later hakuna chetika saka mwana kola ungachiti zvinodhipenda kuti unozvibhilivha here vari right nokuti uyu akati mina handizingeni bezvo akazviramba akati ndoviga nokuti akari mukadzi wangu pamwe kudaro zvakatomuescape. But inini sisimeli inini time ndosaka ndichiti inini I think it depends nokuti family yacho inoitei, because kwandanga ndakaroorwawo kwaiva nengozi yaivepo iyoyo ndakatoiudzwawo, ndakagarawo pasi ndikaudzwa history yacho yekuti pana vatete vaiva naamwene vavo vakabata rafu amwene vachichengetwa mugaraji, izvo zvigaraji zvepanze pavanga vorwara necervical cancer vakatanga kubuda honye chichi vachiora, you know the story yekuti chibereko kana chakuora and all that. Vatete ava ndokubva vabata amwene rafu vachivachengeta mugaraji. Saka one wevana vavatete ndiye aitumwa neplate yechikafu kuna mbuya vake. Saka mwana uyowo nekutya aingosvika ovhura door slightly osvededza plate. Osvededza plate. Mbuya vaya ndofunga nekusagonawo kuchasumuka, maplate akapedzisira aita queue. Vakazosvika amwene vangu inini pavakazosvika dhei ravakazosvika ndopavakazoona laini remaplate. Izvo mbuya vaye vaisagona kusvasvavira kuti vatore chikafu. Okay, fair and fine. Mai ava ndokubva vazoshaikira mugaraji imomo. Hama dzavo ndobva dzadaidziwa. Fortunately, hama dzakasvika before mapurisa asvika kuzobvisa bhoti. Hanzi vakangosvika ndobva vapinda mugaraji imomo ndobva vavhara dhoo hama dzacho. Hakuna anoziva kuti vakapindamo vakaitei. They were in there for a good hour. Ndobva vazovhura dhoo, mapurisa asvika, chitunha ndobva chabviswa ndobva chanovigwa. Okay, fair and fine. Years later, Sismeli, vatete vave kubata amwene rafu. Vakazvara vana vavo 7. One uya first born aitumwa nechikafu ndiye ega akaroorwa, Sismeli. One ari ega kudai. She had a very happy marriage. Yes, she's now a widow and all that, but she had a happy marriage. The rest, vasikana vese mahure mumabhawa, vakomana vese imbavha dziri mumajeri. Pandakazobvunza amwene wangu kuti kochiko chiri kuitika, ndo vakazondudza kuti ingozi yambuya vaya vaibatwa rafu. Saka ndo pandakaona kuti ngozi inogona kumanifesta, and now zvaakuninivira nekuva zukuru. Mahure aya ari kunozvara kumabhawa ikoko, vazukuruwo zviri kuvahakawo zviri kuendawo navo. Apanyakupara ngozi yake akafa akaita. Hapana chaanoziva, yakusvinetsa vasara. Yakuchinetsa vasara. But inini what I want to understand, Sismeli, is how come isusu tinozoripisiwa ngozi dzatisingazivi? Isitakaripiswa panhamo yababa vedu kuti tete venyu vakatuka mbuya venyu saka ripai, tikatoripisiwa mombe 2 nepavakatukirana nezvavakaudzana hatitombozvizivi. Ndo zvazvinoita ndichakurova ine izvo tokodzokera pastatement yere kuti ndichakurova ine zvinhu zvemadzibaba enyu. But it's unfair, Sismeli, kana toripisirwa zvinhu zvatisingazivi. But unongorohwa nazvo ungagodi ndo zviripo paground. Ndogurwa neshamwe yatisingazivi. Ungagodi. Ameno kubva ngozi nini chandakaona, it depends nefamily.
zviya zvokuti vamwe vanovigwa nemutsvairo, vamwe vanovigwa nebanga, umwe unovigwa nedemo, vamwe vane marituals ava vanoita. Reason ndechiye kuti munhu akafa anoiswa demo, anoiswa banga, anoiswa bakata, anoiswa sando. The reason ndei? Asi zviya zvokuti munhu anenge aurayiwa here. Handioziva murege chikuone vamwe nhasi toda kutoziva wameni. I think ndezvokuti munhu anenge aurayiwa. Pane musikana wokumidhubhe akashaika akanongwa akafa takatonzi misirei banga kana nevabereki vacho pafoni tikangoisawo banga iroro mucovid, but ndakanyatsoshaya kuti takaisa banga nemhiripiri, takaisa banga nemhiripiri dzered dziya nedzegreen, dzered hatinazo dzegreen, tikaisa masavhana. Masavhana ndofunga anga rekuti ndodoro raimwa, handimona, but banga vakatokumbira kuti mubatisei kudai, handimona. Mbuya vahwani vechikuranga mamavenena mbuya ivavo neni tisangati vechikura muisa vana vangu vari vadiki vaningina vakachikurangara nyaya mbuya ndotya mbuya vaya vakadhiwidza kunobanga richo vakatotora banga nyuwani kudai, so vakatomubatisa kudai, hati anenge afa akazonyatso kunibata but akangokudai so nefodya something like that, bute hamutanga ribute ripi racho, handimona, zvakatoiswa mukofini. I think ndezviya zvekuti tevera wese ane ruoko rwekufa kwako. Saka handizozivi kuti anenge achivacheka nebanga achivazora mhiripiri here pachironda chacho. I don't know hangu chichakaitika, but zvakatoitika uta papa izvozvo ndine first hand information because ndaite banga rakadouya ndikadoribatavo banga iroro zvese nebhibi ikatokudza tiko zvinhu izvi zvikanzi mai vavafona vati ngazviswe ngabatiswe aende nazvo. Zvacho zvandiri kutaura, it goes back to my point yekuti it depends on the family sisimeni. Kune mamwe mafamily anongofirwawo zvongofawo zvakalota, havana chivanhu chavanoziva. Honestly, isusu mazera edu sisimeli 40s, 30s, 20s zvichidzika, macultures awa we don't really know them. Saka kuti tizozviita tozvizivirepi? Pari tricky pa. Pari tricky. Saka kana muri musitorina vanhu vakuru vanozviziva, kana kuti musiri mafamilies ayaya akuti aista akunamata hatiiti izvozvo izvo, then honestly ngozi yacho hapana. Savana yanga iri yaimwa achiri kurarama, aimwa savana, saka vaingoitawo kuti maybe munhu aendewo nesavana yake. Achimwa savana kwaari kunosvika handizivi. Hanzi vamwe vanoisa mutsvairo chacho but ndinoti kuti reason inenge iri yechii yekuisa zvinhu zvakadaro. Bata wakadaro nechatimbonzwa kola vari panext apo muta yako foni kola. Hello sisimeli, muri sei? Kanjani? Ndiri bo, haidi hangu aibhilieve kuti hakuna chinhu chinonzi ngozi. Nyaya inenge iripo ndeyekuti zvoni kana wakakurira mufamily inenge ichiitwa zvechivanhu zvekuti kana munhu akafa anodzoka and stuff vachibhiliva mune izvozvo, and then pane vanga vachibvunza kuti izvoni kana munhu akafa iwewe, kana baba vako akauraya munhu, ngozi iyoyo yosairirwa kwauri, ukaenda kuchechi hazviperi, ngozi inotopedzwa nekutonamata as long as you repent with all your heart. Kana uchinyatsokubhiliva kuna Mwari chaiko chaiko, hakuna chinonzi ngozi, zvose zvinopera zviya zviya. Makamboita ngozi yekola mukaenda kuchechi kuti tinyatsokuve confused, tinyatsokubhiliva kuirana nazvo kuti confused kuti hachokwadi makanga mune ngozi makaenda kuchika pera. Kuti mune wamunoziva here akaita ngozi akaenda kuchechi. Aiwa, ini nyaya iripo ndeyekutoti inini ndinotonzi pandakakura nditi ndainzi mukadzi wechikwambo because zvainzi sekuru wangu vakauraya munhu vakabva vaisa munhu iye kwandiri and stuff, and to tell you the truth sisimeli, pari pandatombobhiliva mune zvechivanhu ndichitomuka ndichitoisa bute, you know what happened, ndaitomuka ndakatorarwa nezvikwambo izvozvo, ndichitomuka ndichitoona kuti apo koapa ndanga ndakararwa, but since the day I told myself kuti no, izvozvo handisiri ndakazvibata, ndikaenda kuchechi ndikatendeuka nemwoyo wose, ndikanyatsokubhiliva muna Jesu Kristu saise nemuponesi wangu, izvozvo hazvitomboshanda sisimeli. So I have a testimony. So hakuna chinonzi ngozi, but iwewe kana ukati haubhilivi mune ngozi but uchiri kuita izvozvo zvechivanhu, haubhilivi mune ngozi, haubhilive muna Mwari, the fact is kana usingabhilive kuna Mwari pane kumwe kusaidi kwaunenge uri, those ngozi angori mademons, as the first caller said kuti angori mademons, and zvechokwadi mademons. Chimwe chinoitika ndechekuti zvinhu zvatinotaura nemaoko edu ndosaka chinzi muromo une simba, macases ariko and macases anoshanda.
saka ndo zvandinofunga Simela, handina hangu zvakawanda pakadzi iwewe waitwa mukadzi wechikwambo wengozi yakarekwa yakabatwa nasekuru vako apa. How old were you? I was ndakatodeclarewa ndichiri mwana mudiki and marelationship ainetsa pawakazozviziva iwewe kuti ukudziwa uri mukadzi wechikwambo wanga une makore mangani? I was 20. Wanga uchiri virgin? No, I was not virgin. Ndakangotanga kutongozviudzwa kubva ndichingokura. Munongoziva uchienda kumachechi. Pane mubvunzo ndakubvunza, might sound funny but it is reality. Andika kana uri virgin wakatongorana nemurume unorarama nechinhu chinokona sei kuti ndararama nechinhu iwe uri virgin chinenge chikurera pai? Sisimeli, unenge uchitorota uchiitwa bonde wotomuka zvakatoita semunhu anga achirara nemunhu but iwe usati watomborara nemunhu usati watomboziva kuti chinonzi bonde chii. Saka saka ndinoda kungokurudzira vanhu kuti vanhu tendai kuna Mwari. Mwari anotiregerera zvokuti hanzi vana baba vakapara ngozi saka takusafa maconsequences. Hazviko kana uchinamata naMwari nemwoyo wako wese. Zvinoitika kune vanhu vanonyengerawo kuti nhasi uri kuchivanhu mangwana uri kuna Mwari, you know those people. So that's what I believe, Sisimeli. All right. No, thank you very much, Kola. Thank you very much. Because my echoes. Right. Yo pakaipa regai ndimboverenga yatumirwa panapa atadza kufona adelita kwenda kuverenga nyaya yake yanitumira yadelita nyaya ndaverenga naiwe kuri kudzvapisa sei naiwe kuwaisa nyaya ndikutsinga ndichiverenga shuwa naiwe iwe SA number iwe delita zvemessage yana ndisitori pasendby chitega ndidziverenge kunoita seiko iwe adelita severenga apa nyaya ndaiona. Right. Hello, Pangozi. Hello. Yes. Tasera sei. Inini chandoda kana kuti kubvunza kana kutsanangura ndechekuti icho chinonzi ngozi chii. Asi ndoda kutanga ndatsanangura muziviro wangu first. Ngozi kuzoti inzi ngozi inenge chinhu chinenge chadeketererwa nevapenyu kuti munhu amuke. Ndo kuzonzi inzi ngozi. Just like munhu akafa vanotora ropa rake voita zvavanoita ipapo. Ndo kuti munhu agobuda pane umwe munhu kuti ataure kuti inini ndinoda chakati. Handiti ndo kuti ngozi. Saka kana pasina zvinenge zvaitwa hapana inenge panenge pasina ngozi ipapo. And then umwe mubvunzo wandinoda kubvunza kune vanhu vari kutaura zvengozi. Vanhu vari kuti kwai kumusha kwedu isusu ngozi iriko kana kuti yakavapo vanhu vese vakapera kufa ivo varipo 1 vari kuregerei kufa 1 and then 2 chimwe chekuti mubvunzo ndoda kunzwisisa kuti vanoti kwai kumusha kwedu vanhu vese vakapera kufa varipo 1 vakaregerei kufa and then 2 umwe mubvunzo wandoda kubvunza ndewekuti sei indiri kuziva kuti bamnini vangu vakauraya handi kunonzi ngozi inotevera kana vazukuru kana vana vabamnini kana vana vabamkuru isu toziva kuti bamkuru vedu vakauraya handiti and then ndoda kutsigira uyo ari kutaura kuti ngozi haikubatiyi kana mukanamata. It's a true Sisimeli nokuti tikaziva kuti sekuru vedu vakauraya and then isu vana vakwabamnini vana vakwani tikabatana pamunamato kuti Mwari nekuti Mwari ndiye ega anokansela each and every evil thing zviri kuitwa nevanhu. Saka Mwari ndiye ane simba rekukansela izvozvo. Hatingati ngozi inokurirwa naMwari guys. Nekuti chinonzi ngozi chii kusaidzirwa nekuti bamnini vangu vakauraya ini havadi kuti ngozi yachona iende kana vakadetemba kana utase kana kuenda kun'anga iende kune vana vavo vakuti ngazviende kuna Ru. Saka kana akunamata inouya kune vana vako ndopakuzouya kune vana. Saka we need to pray to cancel nokuti isusu Mwari ndi author hweupenyu hwedu akatinyora upenyu hwedu tichisati tatombozvakwa tichiri mumatumbu ana mai vedu
Saka kana takuziva kunamata, we break each and every spiritual thing zvichange zvichiitika kana kuti zvakange zvakanyogwa, tichinamatira idzo ngozi dzachona idzodzo kuti ngadzirege kutibata isusu vana vaningi, nekuti ngozi dzinosaidzirwa. Ndotsaka muchizoona ngozi dzinonzwa dzinozobuda after 40 years. Inyaya yekuti panombotombofiwa, maona pafiwa ka panomboti zii, pati zii zvozobata imwe mhuri. Handiti kusaidzirwa kuti iko zvino vana vaningi ndo vari kupera, vana vabamukuru ndo vari kupera, vana vabamwe. Saka isusu let's just cancel kana uchiziva kuti kumba kwenyu kune something like that. And then another thing chandachida kubvunza ndechekuti kuti ndikuita ndichikanganwa mani. Alright. Ndachida kubvunza kuti avo vanombotaura kuti kwai isusu ngozi yakaripiwa ikapera, vanhu vava vasingaroorwi, mabasa anga asingabatiki, and then vanhu vaingofa. Alright, avo vasingaroorwi vakazoroorwa here? Vava nemabasa anga asingabatiki, vava nemacertificate, but mabasa achinetsa vakazomawana, vakaita sei? Nekuti kunonzi kana ngozi ikangoripwa zvese zvapera, which means kana ngozi ikaripwa wakutoreply watova electrician, watova teacher, wakutopindurwa basa, zvinodii? Ngavatiudzewo. Right. Thank you very much. Good questions. Thank you. Right. Kola vajoina, Sheba, maybe what you want to start by answering the questions. Kana tichada iro ne vamwe kumbotangwa taura yako point andisivi. Welcome pachirongwa chengozi taura kutinzwa. Aiwa, makadi zvenyu nevese vari kuteerera. Aiwa, tiripo zvedu makadi. Inini ndoda kutaura zvandinoziva, handingapindure mibvunzo iyoyo because kunamata hongu, asi kunamata munofanira kuziva kuti kwakauya nevarungu. Tateguru vedu vaimanamatira ava avaita echivanhu. Zvekunamata izvi zvakazoya nevanhu vakauya kuzoningirikina munyika, kuzoningirikina vanhu. Ndo zvamunofanira kuziva. Vakuru vedu vachirarama mararamiro vaita zvavaita vachirarama. Mvura yainaya vachinoteketera ichinaya. Saka isusu tave nechivanhu chedu, takateedzera zvatakateedzera, zvese zvekunamata takazviteedzera, tanga tisiri izvozvo kubvira kumadzitateguru. Ndoenda pangozi inini, ndoda kutaura kuti vari kuti haiko, idziriko ngozi. Through my family, ndine hanzvadzi yedu yakaurayiwa, but hatina kuzviziva kuti kuurayiwa isusu. Takafunga kuti afa because aishanda zvekuti airima, aibopa mombe yari ega achirima achidii but akangoshayikwa. Ndobva zvanzi ashayikwa bva kwaita 1 week asina kuwanikwa. Ndozowanikwa ari pamusoro perukova, so akaiswa ipapo, akatsimbikira pasi musoro kuzotariswa kudai kubva aonekwa maziso akadyiwa, vanhu vakafunga kuti dzamudya. After 1 week ndobva avigo. Isusu kumba kwedu ndoda kutaurira vanhu vari kuti kutsipika kudi kumba kwedu havaite izvozvo. Mabereki vangu vanga vasingamboita zvese izvozvo, kana zvokuti chii kanazvo, kana vakanga vari vanhu vaiva zvokuti kumusha kwedu vaitonzi makarati. Havagone kana kutaurira zvechivanhu zvezve kumadzibaba avo ndo vaiita. Vanenge especially baba vangu, mukoma wavo ndiye aigona kuzviita, ivo vanga vasingatozvigona. Saka vadaro, handidi kutaura mazita zviri kutaurwa izvi, nokuti panogona kuti pane vamwe vanhu vari kuteerera vekumusha kwedu, but akanga aita izvi pakazobuda after some years. Mukomana uye akaenda kumba, akamuka ega. Kumba kwedu hakuna chakabatwa, ndoda kuti ndikutaurire. Hakuna kana chakataurirwa, kana kunzi ropa riri kutaurwa nodzi vanhu vanotaurira. Hakuna chakaitwa kumusha kwedu, havazvizivi ana baba vangu, asi akanomuka ega. Vanhu vachichaira chiwopu, vana ivavo. Munhu wacho akatoita futi murume waatete vedu isusu, hanzvadzi yababa vedu, akauraya mwana wehanzvadzi yemukadzi wake. Handimuruzivi. Vaitotyaira chiwepu, vachibata chiwepu, vachitoningirikira. Ndopatakazoziva kuti munhu uya akumuka. Tanda kutaurira kuti zviriko. Kune vanoziva mishonga vanogona kugadzira zvavo vanhu vavo vachimuka nekukurumidza, asi vazhinji zvinotozomuka chete. Ngozi iriko, musanyepera nokuti hakuna, iriko. Asi kuti zvinodhipenda kuti vamwe vanoziva mishonga yekutsipika, asi anotozomuka chete nekufamba kwedu. Zvozonetsa, saka muchiona vanhu vazhinji vari kutambudzika nezvakaitwa, zvinotonetsa vanhu vanenge vakurarama zvakaitwa kare kare. Saka maiona
kuti misha mizhinji ine vanhu vaiuya kuzofidza mombe vachitsvaga vachifidza mombe vofira pamwe vopromiswa kunzi tokupa vakadzi voregera kupuhwa. Saka muchizoona vanhu vaiva kana vazozvarwa kune dzimwe dzimba vopuhwa mukadzi anenge azvarwa unogona kutaurirwa nanasikuru wako usingazivi kunzi wati kugadzirwa munhu uye akanga anhikira uchipuhwa. Saka vanhu vekudhara vaizviita zvekuti vanouraya vanhu voti zii asi zvozomuka ngozi iriko. Ndozvandapindira kuti nditi zviriko, hakusi kuti hakuna, asi kunamata kwakauya nevarungu. Sezvo tiri kubhirivha izvozvo zvatinobhirivha totongonamata saizvozvo, asi pane rumbo rwewisiri runoti nengozi dzinoripwa dzose muchinjikwa. Saka ngozi shongo yengozi kuiripa kana muchiiziva kutoiripa mounganidzana vanozonamata onamata vanoita chibhoyi vaita vakoma. Ndoda kubvunza something pane hanzvadzi yenyu yakaurayiwa iyi ikazozvindira kuveka. Saka makazoziva sei kuti vanhu ava ndo vakauraya? Aka vanhu ava vakazouya here mushure mekunge vapingwa chii chakaitika? Vaitotaura aitotaura achitaura iye mwana waikoko achitaura akabata chiuto aitotaura zita rehanzvadzi kusvikira vazotaura takauraya tisu. Hazvina kumbofambwa vakatoripa mombe 10 vakauya pamusha pedu isusu toziva kusiri but akafa ndiri mudiki inini tichitenda kumusha tichinorima chidii aishanda zvekuti. Saka zvakatozobuda kuti akaurayiwa nemunhu akanga aine bhizinesi kumusha kwedu achida munhu vanhu anoshanda stereki. Saka muri kuona izvozvi zvindakambotaura kuna vamwe zvemota zviri kuitika. Munhu ane mushonga anopa vanhu vanoshanda kuti arambe achiita mari, haape vanhu vanorwara, haangaendese motikari kuhospitari hadzina zvadzinoita. Saka ari kutopa vanhu vanosenza kuti zvinhu zvake zvirambe zvichiita. Saka munhu mukaona vanhu vanoromba vanotoshanda nevanhu vanosenza kuti mari irambe ichigenerate. Havangape vanhu vakafa zvavo vari kurwara kuti mari inobva. Saka ndozvandachida kudaro kuti vanhu vanomuka ngozi iriko, asi hanzi ngozi kuigona kuiripa. Kana maizvinzwa munofanira kubatana semhuri moita zvinhu zvimwe chete. Vamwe saka muchiona kuti zvichinetsa zvino vanosaindidzirana. Vamwe vaenda vakanetswa kumbe kwavosaindidzirira vamwe. Asi ini zvakaitika live kumusha kwedu vakatoripa vanhu vaivavo vakatoripa. Zvandinotoziva nemunhu wacho ndaitomuziva paakafa taive vadiki zvedasi takatozviziva. Asi akatozomuka tato nedzina zvinotora time. Asi vamwewo ndo panomuka. Handi muri kundozviona wani zviri kuitika mazuva ano kuti munhu avarove anorova but vazhinji vanotomuka chete. Asi havangazvitaure sevaive vataura vaive havangazvitaure mumba mavo kuti vanotambudzika, asi vanenge vachitonetsa but vamwe vongwarira vosandudzira vachidaro vachikandana vatikana. Asi ngozi iripo. Ndoda kuti vanhu vazviziva kuti dziriko dzinonzi ngozi. Kunamata hongu takateedzera chirungu chakauya, chechi dzakauya nevarungu tinotozviziva tese. Vanoziva history munozviziva kuti chechi dzakauya nevarungu. Vanhu vatema vaiita chivanhu chavo vachikumbira pasi pemuhacha ende dzaive chokwadi izvozviya. Musatomboti kunyepa. Inini ndine munhu wandotoziva anoti kukweko kune maini yakanga yaita mvura mukati memaini. Smith ari president akaenda akanounganidza akatora magombwa enyika iyoyo vakarara vachitamba vachiridza ngoma vachidi mvura ikapa mumainimo. Saka chivanhu chiriko chakagara chiriko. Saka musatomboti zvenyu kunamata hongu mungadi. Saka munhu ezvinezvibhilivha zvaunobhilivha ukabhilivhawo kuti ndinonamata zvichipera namata, asi ngozi iriko. Wow, powerful. Thank you very much Wakoma. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. Wow, that was powerful guys. Machinzoka kwai ngozi iriko. Kana ngozi inopuwa vanhu zvinopuwa vanhu vanoshanda kuti varambe vachiunza zvinhu pakushanda, nokuti kungagopuwa here vanhu vari kuzvipatara vanoda zvavo kutogwara vari kufa vangagoita benefit yei? Havana benefit yavangadi yavangativigira izvi zvengozi izvi. That was powerful. Hai regai timbodzwa vanga vachitrai kufona. Kokola turi kufonera ikaona izogai tifonere vamwe vakaona ndifungwa chitrai kufona napakaipa.
Hello, pangozi. Hello, Sister Mary. Yes, muri sei? Tiri right, Sister Mary, muri right here. Mushe. Tiri right. Ande pangozi. Aiwa, tinayo ngozi yakaitika kwedu. Taurai. Ngozi yakaitika kwedu, Sister Mary. Baba vakauraya vakauraya mwana muchechecheche pane chidhobho watora zvekuromba kuita kuda kuita zvechidhobho watora mwana ubva wanomisa mudhamu kumuvharira ari kumunda namai vake ubva wamuba ubva wanomuvharira kumba kwavo mudhamu wavharira mwana mudhamu manheru asvika nemukadzi wavo ubva watora mwana wabva waita zvawakaita nemishonga yavo wavanotora mwana kwakumisa muchigayo chigayo chikatanga kufamba chigayo chatanga kufamba kudaro papera nguva ngozi iyoyo yakazomukira vana izvezvi vana vaane ma30 years iri kubuda ichitaura kuti ndakaitwa mudhamu ndakaurayiwa nababa venyu ndakaiswa mudhamu saka zvakanoita baba avo vakutora ngozi vachiisa kuna kuvana vamukoma vavo baba munini ndo vakaroma vakuisa ngozi kuvana vamukoma vavo ngozi yakunobudikira kuvana vamukoma vavo pagore panofa vana 3 pamusha ipapo saka zvengozi zviriko Sister Mary chandinoda kungokurudzira vanhu chekuti vanhu ngavazive kuti ngozi iriko ende zvinoita ngozi nekuti takatomboenda kunogara paitaurwa zvengozi zvinoita ngozi iriko kana iwe wati waita ngozi unofana kunoiripira waiita iwe ngozi iriko vanhu ngavasahwande zvavo nebhaibheri ngozi iriko ende inotoda kuripwa asi kune avo vari kusundidzirwa ndo vanokwanisa kuinamatira kana kuti vanobatsirwa vachiidzosa kuvaridzi asi kungozi iriko ende hainei kuti mwana wababa mukuru mwana wakatete inonetsa vese kukubatanidzai kuti muende pachinhwani mese kouya ngozi yaamai Sister Mary iriko ende iyi yanetsa vana vazhinji vasi kuroorwa muupenyu yemombe yaamai ndongozi imwe yaita kuti vana vazhinji varege kunoroorwa mudzimba nokuti ngozi iyoyo iri kunetsa vakadzi vana kuti mai vanofa vasina kupiwa mombe yavo yeumai kana kuti mombe yavo yeumai yakapiwa mari but haina kutengwa iri mombe amai ofa iyoyo inogona kunetsa vana zvekutosvika kuti vana vanotadza kuroorwa vakachifamba vachitoudzwa kunzi mombe yamai haina kuita sei haina kuripirwa tisamhanye kumhanya kunoti nebhaibheri taakuda kuhwanda nebhaibheri kuzviita vatsvene ngatigadzirisei kumashure tisati tanamata taenda hedu kuchechi nekuti madhimoni mamwe acho ari kunokaswa kuchechi ingozi nemadhimoni ana mai vari kutaura kuti ine handina kutengerwa mombe yangu yemusana handina kutengerwa mombe yangu yemusana ende nevamwe chaivo Sister Mary pane vamwe vanofa mai vachiti ndakakuchengetera vana iwewe amai wofa usina kuvapa matendo avo kana kuvatenda kune vari kusiya vana vachienda kuna South Africa vana mai vachitambura wofa mai vayo vachibereka vana vako vachita sei kana mai vafa havana dzinza newe wakashandisa amai hauna kutenda kune vakachengetwa nana sekuru hamuna kana kutenga mombe yematendo kana kuita sei ngozi dziri pakawanda Sister Mary vanhu ngavasambotidze zvavo kunohwanda nebhaibheri ngozi dziriko ngatigadzisei zvengozi toenda kunonamata nekuti ngozi dziri kwedu kwatakatoiona mwana anoburuka panze kuzvizora madota achichema mukadzi mukuru ngozi kana yada zvayo saka ngozi iriko ngatisambohwande zvedu nebhaibheri Mwari mukuru pazvose asi Mwari havatibvumidze kuti tinouraya tinodii ende tapedza tonohwanda muchechi ngozi iriko ngatiripei tokozononamata. Thank you very much, Kola. Powerful. Thank you. Maiwa, kwai kune mwana wakati wakaiswa muchigayoko. Mwana wakazobuda wakura iko zvino wakutaura kuti ndakaurawa pakati mwana akashekwa gore iroro akazobuda wotaura izvozvi yapakaipa. Hello dear.
Hello. Hello. Yes. Tiri pangozi here? Yes, tiri pangozi. Maswera seiko. Maswera seiko pa UK. Taswera. Good one. All right. Andodambotanya ngozi iriko kuvako chaiko. Asi chinoitika chandakaona wangu chinoitika pangozi. Mona ngozi chinzi inozobuda papaya. Is the reason yekuti ngozi ibude papaya ndeyekuti munhu akauraya. As long as achiri mupenyu, ngozi zhinji hadzibudikiri. Because munhu anenge akauraya anenge achiziva zvekuita. Anovharira ngozi. Okay. Nevamwe vanhu kana varipo vanga vari involved. Vanotoziva kuti kana chakutibukira somewhere, vochivhara. Vanhu vachitambudzika, so ivo vachingovhara. Then kwazoti generation iroro rinoziva zvakaitika mumusha rikange raenda. Ndoziva anoita zvemabhizinesi haanzoenda ari ega, anozoenda kana neumwe munhu. Munhu iye anongezi achiri mupenyu, ngozi haibudikiri chaizvo. Inozonyadzobudikira zvokuti kana vanhu havasisipo. Ofuchi ndozviya zvamuona vanhu vachingashora kuti yakazobudikira pato ku2nd generation. Vana madzibaba vafa nemadzimai vacho vafa. Because vanhu vaiziva nezvemunhu akafa mumhuri havachisipo. Vanhu vaivhara nemishonga yavo havachisipo. Kwasara vana vari innocent, vasingazive anything. This is why it's very easy for them kuti varipe ngozi, because vanenge vakwanisa kubatana. Akazvipara anenge asisipo. Ende vanenge vatambudzwa zvokuti vanenge vangoti ngatiitei because akazviita hapo. Saka maona kuti kazhinji ngozi kashoma nzinzi ngozi yakabuda muridzi wayo chaichainya kuipara aripo achifamba. Vazhinji vanoita izvozvi zvikaita vanenge vakatogadzirisa zvinhu zvavo nekudhara. Ndosaka ngozi dzichinonoka kuzobuda. Ende ndosaka zvesva pane umwe ambotaura kuti vana vanofa nemhosva yemadzibaba ingozi. Ndomhosva dzemadzibaba dzakawanda kuchivanhu. Ingozi dzinotouya. Ende ndambonzwa imwe time ndange ndiri kumboita bhizi ndichimboita on and off. Ndambonzwa imwe time amambotaura nyaya yekuti kwama-Americans, ma-black Americans vanotema kapa. Mami. Vanhu vanotori nemaproblems. Tarirai muone chete zvavanoita. Vane kabehaviour kanoita kunga vanhu paseri pedu apa varipopa. Maganzi, machinyi, zvikadini. Handiti muri kuona hazvitsvagiwi chete, asi mukabvunza mucommunity mavanokutorera zvinenge zvichiitika. I remember ndakamboshanda nevamwe ndaibvunza vachitaura moona zvese zvatinoti kusagara munzira unoita mamota kudini. Vanazvo zvese izvozvo. Vanazvo ikoko kwavo makomiti kwavanazvo vanototaura kuti haugare munzira unozodai, haudini unozodai, hauisi tsona manheru unozodai. Vanazvo izvozvo. Ndakatoseka ndichitoshamisika. Saka takaona munhu afana munhu afanotobeta anthropology research yekunzwa kuti what do they have kwavo ikoko. Kana munhu auraya munhu, do they have zvemapavenging spirits? Muchanzwa kuti vachakutorera kuti vanazvo. All right. Then kwazoti imwe ngozi imwe yandakanzwa inini, ngozi yemwana akauraya baba. Vanhu vanoti baba vana ngozi handitya. Aiwa, I think baba vana ngozi pakurova kwete pakuuraya. Cheke ndikuze ngozi yababa. Ngozi yababa. Ukauraya baba. I think zvinozongofanana nekurova, because aiuraye baba auraye dzinza ravo. Because remember vaurayiwa mufamily mavo. Ngozi yavo aiuraye dzinza ravo. But kunotamburwa shemu. Kunotamburwa. Kunotamburwa zvokutamburwa zviya. Even mwana iye ega anorarama, but anotambura, anoita rombe rekupedzisira. Even zvokuzo anotozobudira ngozi kumwewo, because anogona kushereketa nekutambura to the extent yekuti anogona kuva involved mukuuraya vamwe vanhu vekune rivawo dzinza kuti akauriswe machi. Nengozi yekumwe isira baba vake. Mazinzisa zvandataura. Aiwa, tikuzvinzwisisa. Kuti anogona kuzondouraya somewhere else. Kundoparamura mhosva inonyatsomusakadza nekumuparadza. Because baba yavo ngozi haimuuraya, asi inomuita kuti atambure
aite aparamure muhosva somewhere else ozokuwadzisa vanhu nengozi iyo yekunze kwete yababa. So mwana anogona anenge angoitawo zvaitwa nababa zvokuraya zvawakaitawo zvokuraya izvozvo zvawakaitawo zvawakaita nababa unonozviitawo somewhere else. Saka then kozoti kuti nyaya yengozi ke ndakupa kunzwa nyaya yekubatisa zvinyi nezvizvi ndo zvinoitwa. Inini nhasi una antimedi ndikapondwa inini ndiri from a background yevanhu vasingazive kana kutoita sei. Ndinongopondwa vanhu vangoti ndizvo zvakaitika akatopondwa ndotovigwa. Munozviziva kuti handimuke ngozi serious ngozi inomuswa neupenyu kana tazogara. Alright. Handima musharo nezvemapanga nezvefodya nezvezviyo nezvedini nezvekudenga demba nekudindi. Munhu ndiye anomusa munhu wake. Handisi vanhu vanoona chiita nepane paFacebook anzi rest in peace vanoti kuita rest in peace kudi usadzorore iwe dzoka revenge. Vanhu ndo vanoita kuti ningi munhu revenge. They will temper with the spirit yemunhu kuti inde ino revenge not iye pachaka hazvikuona. Ndopaya panozo anotogoneswa nevamwe vanogona kungouya kudhirira zvokuti mandiregerera kundiregerera kuti do something so that tinodzoka with the avenging spirit. Munzwa kundiregerera kudii kundiregerera kudii because iye pachaka haana spirit yeavenging inotosumudzwa nevanhu vekukama. Even munhu kana achinetsa kuti atozorore unoziva kuti even munhu akamuka chipoko kudai kana vanhu vekukama kwake vasina kuudzwa kuti munhu wenyu ari kumuka chipoko anonamba achingoti bhitsipiri zinzitiri achingodzengerera kusvika neukama hwake vaziva kuti munhu ari kuita chipoko. Ndochete vanokwanisa kuzorodza hama yavo kuti ivei zorora tazviona zorora ndokuzorora kwaanoita. Kana akasaitirwa neukama hwake hazorori. Zvinhu zvese zvinotoitwa nevanhu vanenge vari vapenyu ndo vanoita kune vanhu vanenge vakafa. Ndatenda zvangu handinei. Wow, thank you very much. Thank you Kola, thank you very much. Makatogona Kola ari kuti hanzi vanhu ngozi dzinomutswa nevanhu. Munhu angomuki ngozi dzinomutswa nevanhu kwete kuti munhu anongomuka ega ungoti ndatofa ndatomuka hanzi vanhu tomutswa nevanhu izvozvo zvemabakatwa izvozvo zvechichichi zvaitwa izvi ndokumutswa kwekunoitwa ngozi. Topic yengozi yakakura is deep. Kune ngozi dzavaroora. Hello pangozi. Sipangozi handiti sisimele ngozi iriko ndichitaura inini kusaiti kwangu. Inini amai vangu vakashaya 92 vashaya 92 ndandine 7 years right. Vashaya kudai amai vangu vakashaya vachibatsirwa vachizvara mwana handiti vakazvara iri premature handiti then baba vangu vakazivisa shoko kuna vabereki vavo vakati mukadzi ashaya asi ashaya ichita sei achizvara. Up to now sisimele ndo pakazobuda kuti no. Hello? Yes, yes, up to now ndo pakazotanga kuchibuda. In fact amai vangu vanga vari mukadzi wechi number 2 baba vangu vanga vari mukadzi vanga vari 2 vanga vari vakadzi 2 amai vangu vanga vari number 2. Yes, vanga vari pabarika. So pari time ndofika ndanda kuma 13 years 14 years kosi pakashaya amai vangu takaendeswa kumusha kwamai then avawo vana vemukadzi mukuru vakasa vakaenda kumusha kwamai vavo baba vangu vakabva vasapeta nemukadzi wokutanga. Ndakuma 13-14 years step sisters angu vakauya zvekuti asangana kuholiday handiti vakati unoziva kuti amai venyu vakashaya sei. Ndikati ndoziva kuti vakashaya vachasei vachibatsirwa vachizvara. Zvikanzi no amai venyu vakarohwa nababa. Saka ini seumwana hudiki handina kuzvitaura ndakangonyarara ndikangotova hamenu. To now sisimeli nesituation upenyu hwandiri kurarama inini nehanzvadzi dzangu mastep brothers zangu mastep sisters zangu neni nehanzvadzi dzangu chaizvo wese mama brothers zangu atori mastreet kids vanotodya mubhini sisimeli
kwese kwatafamba kuti tinobatsirwa tinokosvika tichibatwa kudhumusha kweni kune ngozi kune mukadzi akaita sei akapondwa yes amai vangu then ndo patakazoti no mani antu adzangu ndati sei isi chitakura I think it's right time yekuti tiende kuna sekuru handadzi amai vedu tivaita sei tivataurire nyaya izvi tichibva ndatanga kutsvaga ma-step sisters angu nekuona kwakaita upenyu hapana anoziva kune umwe ari kuku hapana anoziva kuti kumwe ari nenyaya yekutambura ndakatsvaga ma-step sisters angu ndikati nyaya makandiudza gore rii ndine 13 years are you sure kuti ichokwadi zvikanzi yes ichokwadi ndikati I think right iko zvinotaita sei takura guys adi kuti tasei tichifesa baba vedu tivabvunze nyaya izvi handiti tikaenda kwamadzamai vangu ndikavataura madzamai vangu vati ndo nyaya yacho kana zvirizvo ina madzamai vangu mapostori ekwamarangi havazide zvekufamba zvekuenda kun'anga zvekuti munhu afa vanozomukwa anozoita sei anozide havazvisivi saka vakangoti kana kwakunzi ndiye akazviita aiwa achauya ega ndozvavakangotaura saka isakazopfesa baba vangu baba vangu ndikavabvunza ndikati baba nyaya tiri kunzwa so ndizvo here ndakudzai kuti mandi yandakavabvunza iyoyo baba vangu vakabva vaenda pakoma vakabva vafa zvakadaro ndeni panhamo taenda panhamo vakapindura kuti chii havana kundipindura havana kundipindura havana kutoda kutondipindura vakabva vatongodropa ko zvekuti akabva tatiita maenemies ndezvekuti usandibvunze nyaya dzo mukundibvunza nyaya dzo zvaita sei ndikabvunza handadzi dzavo handadzi dzangu handadzi dzavo vana tete hapana ipindura vaitisa zvataita sei zvatinoziva then ndozobvunzawo vamwewo veukama vekumanikiri mamafamilies vati nyaya iyi yaita sei hapana singaizivi mumusha zvinozikanwa vakudza kutobuda dzimwe nyaya dzekuti baba vakona namai vavo mbuya vedu isusu vanhu vaitozikana musha kuti vanga vakaromba saka vanhu vantotyiswamo vaitotyiwa mufamily kuti you cannot do anything hauvabvunze hauita sei hawadi vaitozikanwa nembiri zvekuti nzvimbo yo ndikandikazotaura hangu nemo asi ndikataura nzvimbo iyoyo mbuya vangu vaizikanwa nekuedzerwa vaitozikanwa neuroyi hwekuti vakakudza kuti haririri zvechokwadi risingaviri saka hapana munhu aita sei hapana munhu aikwanisa kuti avakonfrande nyaya yavabvunze hati maona so kwese kwatafamba kwatapfugama kwese tinongoudzwa kunzi kune ngozi asi amai vangu vakaurayiwa 92 asi zvakazobuda iko zvino ndopaka zvakazobuda kuti you know what nguva yese baba vedu vanga vari kutsipika amai venyu asi tichizotanga kutibvunza dzimwe nyaya tinonzwa kunzi kana imba chaiyo imba yavakavaka vese namai vangu inini yaitonzi haigari vanhu cause amai vangu vaitomuka vachita sei dzimwe dzenguva vaitozikanwa kuti pamba apa maloji anogezerwa ndiro anobikirwa sadza nechipoko hati mazvona saka ngozi iriko smelling ngozi iriko kuna vatinganamata zve but ngozi iriko ende chiona kuti ndiamai vangu asi still ngozi yo vari kuhanda vana vavo vari kuhanda vana vavo vakabereka haichazivi kana vafa vachazivi kuzviona iri kutoasvita nesusu vana vavo saka zvitongoripo zvekuti tasei tibata tasei tinoripa saka iko zvinopa nhamo yababa vangu patananga wabvunza nyeyo mariyo ndiyo vakatanga kutorwara vakabva vatofa handiti saka iko zvino patakazosangana tese pamusha panhamo ipapo ndopatakaizotanga kuchibatana semhuri sefamily kuti guys ndo nyaya iripo mushonga wengozi kuripa kusvika sei zvigadzirisi ye saka ngozi ipo zvekuzi kunamata kuita seka tinganyeberana kunyeperana chako vanhu vagopera kufa nekuita sei ngozi iripo inoda kuripa saka makatonoripe hatisati kuoma kwakaita upenyu kaiko kuti vamwe vastreet father vamwe vakadai vamwe vakadai hatisati tiri kuzama kuti tiunganidze zviraitona kuti tiunganidze pataichaunganidza plus vekumusha kwamai vangu vanga vari kuomesa kuti vari kuti izvoni ngavauye vataure kuti ndo zvakaitika hamungove muchingoti kuri pangozi kuri pangozi oraiti akafa sei toda kuziva but raitona baba vangu havasisipo aifanira kuti aita sei ataure haasisipo kozi ndozvadaizama kunegoshita nawo ndikati baba aino kuti kozvo raitona hamusisina baba vangu vakafara arombe but munhu yanga ari richi aine mari but mari yemushonga mari yeropa haina kwainoenda ashe unoita nacho baba vangu vakafanisaka naichinhu saka ndaivati baba handisi kuti izvoni mukanzi zvimuripe right now muchanoripa zoti hamuna chamuinacho isusu tichanokuripirai what if chichataura kunzi kudiwa zvakati chete sei tichanokuripirai hati maona saka tiri muprocess yekunetsana nawo kuti titi tinotanga nayo kumusha kwamai ndo vabva vafa saka izvaitinawo tiri kuzama kuti tiunganidze tichitahama dzepamai venyu apa kukuomeserai because mimi munhu akaita zvasisipo vamba kutongotaura nemi baba vakafa ya ichokwadi
ichokwadi asvika baba vakafasi hanti vane madzikoma vane handradzi ndo vanofanira kuti vanomirira saivo nekuti pachivanhu chaipoka vasingazivi yacho handivari kubvunza kuti akafa sei ivo havazivi madzikoma munhu aitoziva kuti teresedi yakafa vanonomira vachiti kudi vachiti akamuuraya sei vasingazivi munhu akafa sei mataurirwo azvo vamwe vazukuru vavo vana vehandra dzavo vanotaura kuti hapana asingazivi timu racho rese rinotozviziva vanotoziva kuti ndo zvakaitika baba vangu vangu vari mupurisa handiti vanopurisa kudaro musi wavakavarova vakanga vatogadzira vatopfeka uniform bhutsu yenhikiri yechipurisa yekudhara yanga ine simbi mberi saka vakavarova vaine 8 months vakavakika vaine 8 months saka vavakika kudaro vachienda vachibuda vachienda kubasa mai vangu vaisava chasei vachidona ndobva vakachita ndobva same day ndora vakabva vabatsirwa vachibatsirwa mwana achibuda iyo vachifa saka aita sei munhu afa achiita sei achibatsirwa munhu aita sei munhu anga aropa mwana akararama ivo ndo vakafa hati mazviona but ikozvona ino pese patafamba ungaenda kung'anga ungaenda kumuprofita tiri kudzwa chinhu chimwe chite ichocho saka ini kudhara I was confused kuti kunogonzi mukadzi akaurayiwa ndiani izvo aiwa ndiamai vangu hati mazviona saka ngozi iriko taurwa nevanhu zvekuti hanzi kunamata ungoiti ndanamata vedu but ngozi iriko vaya vanokuti vanokwanisa kumutsiridza kana munhu afaka vanokwanisa kuti vanokwanisa kuzokurumidzawo kumukawo asi kana kuri kunzi sei zvanoita kuti fengu yamai vangu mapostori havazvizive izvozvo vakazokwanisa kuzvimukira vega ende baba vangu munhu aizikana uye kuti mushonga anoziva zvekushonga voese aitsipika ende aibatsirana namai vavo zvese zvavaita izvo vaibatsirana namai vavo handiti saka munhu akatanga kufa ndaamai munhu atanga kufa mai vavo pavakangofa ende you could see kuti zvinhu zvavo kalife yavo yachinja babavo ende vakafa vasina kana chinhu yatsuka imubhuku zveshuwa hati maona mafemili akatakura kurema vediwe haiwa Thank you very much. Wish you all the best. Call I hope wamadzikwa mai dzinokurerusire mugadzise zvacho ndavari kudla mabhini avadzokere kuita vanhu kwavo. Ndo zvatirongona mato kuti mwari vachaita sei. Thank you. Shuwe. Ya zvakaoma. Mafemili medu mugaizi makatakura kurema. Kauma. Pakaipa guys. Alright. Hanzi uyasenda message hanzi simelinzi kubasa ndatadza kufona. Vediwe kana ngozi isati yakubata ya musati hakuna. Isu tiri kutonetswa nengozi yababa vedu. Vakauraya munhu hanzi aifudza mombe ari mumoskeni nekusada kubhadhara nekuti akanga akuda kudzokera. Baba vangu is the only son and 2 sisters. Vana tete hapana akarorwa, hapana ane vana. 1 tete vakazofa. Isu tirive kune imwe imba, zvemumba umwe hapana chitaiziva. Takazoziva last year hanzvadzi yangu hapana chinofamba mupenyu. Isu vasikana takatororwa tiri kudzimba dzedu. Takakura muchikristu nanhasi tiripo. Pakazoendawo kumasowe kunobvunza. Akaudzwa kuti kunamata munganamate zvenyu asi zviri kumusha kwenyu zviri kukutambudzai. Endai mungonobvunza baba venyu kuti ndiudzei nyaya yemufudzi wemombe. Akasimuka akaenda. Patakazoziva kuti baba nemhuri yavo vari kuedza kuda kutonoripa ngozi iyi yekumoskeni asi logistics pamari hazvisi kubatana nekuti mufi hanzi akataura kuti vanakomana vachashandira pasina vasikana havarori kusvika maenda kuhama dzangu. My other sisters from my other father's side variko ma40 chakadaro no varume no vana. Hanzi muri kunzwa ndeava vakumusha kwaita ngozi yababa vakauraya mumoskeni mushure mekunge avashandira achifudza mombe pamusha uti ndakuda mari yangu ndoda kudzokera ndobva vamuponda. Saka ngozi yaya yabata ma40s harogwi hana vana. Vandimaona vanenge vachingodzembereka vakomana vanongoshanda chinobatika hapana. Vakatozozviziva izvozvi vatochembera kudai vatokura vakunzi kwese kwavafamba nzina munobvunza baba nyaya yengozi yemunhu wakafa mumusha. Ndipo vakatozonwana kuti baba vakutoronga nehama dzavo kuti vanobhadhara but hazvisi kubatana nenyaya zvakataurwa nengozi yakuti hamuchashandira mahara.
ndinozwa kutaura kuti mazita pangotaurwa ngozi yemuroora asi ndimbobva panziko handisi kunzwa. Uyai mufona itinzwe inga zvakaoma guys, ani muri kunzwa imbotarisai kuti kwamuri mimi guys hakuna here ngozi. Hakuna here ngozi dziriko kumusha kwenyu, nokuti ngozi idzi dziri kuuya pakasiyana siyana. Andi muri kuzviona vana baba vedu ende vakaoma, vanotonyarara secret. Mwana kuda kuita secret vachiziva kuti vakambogambura munhu kudhara uko anomuona akafa, vanonyarara kuti si kusvikira vazosvitsvaga mozovabvunza vanenge vakati si. Vachiona vana vachitambura, vachiona vana vachikwangwaya, vana vachichemera vabereki kuti zvinhu zvedu hazvisi kufamba, vanenge vachiziva vakanyarara, vachiziva kuti ivo vakauraya vanhu vakauraya. Havatauri, vana vachigwambata kuti zvinhu zvedu hazvisi kufamba chichikuitika, iyo vachiziva zvavo kuti pane gembo rinenge rakatambwa. Handimaona. Saka I think misha yakawanda ine mweya yengozi inoteverera. Handimaona. Ngationei kuti matrends engozi chii, kuti tione kuti munhu uyu ane ngozi tingaonei. Besides ataurwa naKola kuti anzi hanzva dzake dziri kudya mupini, kune vanodya mupini handitika, ava vari common. Tinoona ko mamwe masigns and symptoms ekuti tione kuti munhu ane vanhu vane ngozi apa chii. Kuona kwenyu wenyu kana kuziva kwenyu chii mamwe masymptoms nemasigns atingaona kuti uyu munhu zvokwadi paita ngozi apa chii. Chii. Tiudzewo guys, chingave chii tizive kuti munhu waita ngozi apapa. Ndozviona inototi pamwe kuda mweya wengozi ndisingazvionika, asi imi munenge muchizviona kuti avava vanhu vanenge ngozi inenge yakatobata. Ngationesanei chii, nokuti pamwe togona kutongopenga anoona tisingatozivi kuti tine ngozi. Matrends chii masymptoms aya, what to look out for kuti uone kuti taita ngozi pano chii. Chii. Kufa zvisina tsarukano. Muri kunzwaka mufamily kana muchingofiwa kuita spirit of death mufamily, kufa zvisina tsarukano, kungoti nhasi kwafa munhu mangwana kwafa munhu zvisina kana tsarukano, kana kuti agwari kana kuti adini, vanhu vanongopera kufa. One symptom kana kuti sign rekutadza kushaya nengozi. Two, kupenga. Iro rekupenga magara vazhinji venyu munoriziva. Handimaona vazhinji venyu munoriziva rekupenga iro. Tine two right now, kupenga handika kufa zvisina tsarukano. Three, ngatiudzisei wamwe. Three, chingava chii. Hello dear pangozi. Hello Sis Mary, muri sei? Ndiri right, muri sei? Ndiri right zvangu. Sis Mary, ngozi iriko, vanotaura kuti kunamata kudii zvinenge zvisati zvawasvikira. Kana zvakapinda mumusha menyu ngozi chaiyo iriko. Inini kumusha kwedu kwakambodai so ndichiri mudiki kuma 10 years, asi ndaitoziva kuma 10 years ende nyaya yacho ndichiri kutoiziva. Paive nemushati wekumozambique aichengeta mombe dzasekuru wangu. Saka sekuru wangu wakamupromisa mukadzi. Wamupromisa mukadzi kudaro, hanzi wangu wakatomunongedzera mumwe mwana wababa mukuru musikana. Musikana akura uyu mukomana kwakuti makore angu amakataura ndishande akwana, wanzi wangu asingamubhadhari. Akwana, musikana aita sei chindipai. Hanzi ivo nekusachada nemwana wawo kwakuuraya mushandi uyu. Wamuuraya kwakunomucherera pachuru hanzi pasi pezimunzambara, so wabva wamufushira nemashizha. Vachingobva ikoko kupinda muyadhi mumusha, kamwana kadiki kakabva katanga makumbo angu ari kubanze, mwana kwakutofa. Vanhu kwakunoviga mwana. Sisi Mary, vanhu vachingodzoka pakafa macousins angu anosvika ku5. Padei 1.
padei vanhu vachingoti vachibva kunowiga vachidzoka kusvika vakazotaura chokwadi kuti ndo zvandaita vanhu kwakutozogara pasi ivo vaizivawo kwawakanga wamutora kuMozambique kwakuzoenda ikoko kwakuzonoripa asi still mukadzi uye kazeni yangu ye yakatoita sei yakatoenda kuMozambique akazozvara mwana akazodzoka zvake asi akatosiya aita mwana ikoko saka vanhu isusu tiri vanhu vatema sisimeri tinototeerwa nechivanhu chedu isusu vanhu vatema zvekunamata chikristu isusu tisi tinoita zvechikristu nokuti chero ivo vachena vachoka havamboita semanamatiro atinoita isusu taakutosiya zvedu asi zvinotiteera ndosaka kana bhaibheri richiti zvinoteera ropa zviriko ndo chete zvandaindoda kusheya nemi kuti vanhu ngatizive kuti chivanhu chiriko chero tikanamata vakambopedza vanhu vekuMozambique vakambopedza nezvisekuru zvedu zvakamboponda nemuMozambique dzakawanda vedu vaiurayiwa muZimbabwe zvisekuru zvedu zvaive zvimhondi zvevanhu zvaiponda vanhu vekuMozambique saka vanhu kuti isusu tiri vanhu vatema kana tikageza sei kana tikazora mafuta ekutsvuka sei tiri vanhu vatema tine zvinotiteera muropa. Aiwa, thank you very much Kola maita basa, thank you very much. Asi vede vanhu musanyore macomments anotisesa tiri pavalive vanhu vanozofunga tiri kuseka zviri kutaurwa asi kana vede munganyora here kuti hanzi kwaizvo kwaikuwata neumwe varume kwaitori nkosi vakomana musazodaro tinozoputikana musakuna kukubva kwanzi tiri kuseka zvitogwa palive Lorraine uyo anonyati kwanzi kuda kudanana neumwe murume ingosi. Anyway, chingochani ingosi here vasikana? Chingochani haisi ngosi, chingochani haisi ngosi. Haisi ngosi asi kuti maybe rinogona kuita zvaro dhimoni handimoona harisi ngosi. Ndangoti sakomeni ndikauputika nokuseka. Zvakaoma hazvo. Pasika zvakaoma hazvo. Right, pana umwe ndoda kutaura itataura topic iyi yakaoma. It's a very big, long topic and it's very big. Pana umwe vane chavada kundopita right saka manzwa gaisika mamidziyo yakatsiwana namai mumba mukaona nababa kuita mistake kurasa be very careful madzidziswa panapa andika madzidziswa midziyo yanamai yakasheka nababa kutaurita move on midziyo yamai ngaidzokere kwamai kwayakabva handi mazviona ngaidzokere kwamai yakabva vana mai havarohwi vanomaona vana mai havarohwi nokuti kwai vanoti kana ndikafa ngozi kwa uchapfeka masakonosingi wakutanda boso intanga iri ngozi yozoenda kuboso ndofunga kuti dzapa tadzidza paya tadzidza zvakawanda anomaona panyaya yekuru yengozi wozoenda kuboso anomaona chinenge chiri chimwe nema-implications azvo nethe how is done andika maudzwa kuti zvinoitwa sei anomaona yeah, coming it's okay. Okay, sharp. Sure. Andimoona saka tadzidza zvakawanda andimoona nenyaya dzengozi idzi kuti zvinofamba sei masymptoms engozi unoona sei zvinhu zvakadaro andika saka next time look out for these things guys andimoona look out for these things kuti nyaya dzengozi idzi kwanzi mishongo yengozi kuripa vedu vedu vamwe vatiwo kunamata inda kungoti munhu nezvinomitira kana kunamata kuchikuita kuti kudzinge ngozi famba nekunamata mudikani andika ngozi dzimwe kana kuripa kuripo kunokuitira andika just go and ripa ngozi so that you become free, you are set free because zvakaoma kudya mupini muchatsoziva kuti kune ngozi iri kutenderedza iri kudai kuti usvike 40 years uri virgin mai mwana usina kana kumbonzwa lula usina kana kumborogwa nenyaya yekuti muchitoziva chakaitika mumusha zvakangooma kana kuti unosvika pakutongofa mai mwana usina kana kutombonzi sine mukomana ugonzi mwana nenyaya yekuti ndinochizoza kuti ngozi mune chii mufamily zviri kuitika handitika let's try and avoid macircumstances akadaro kana dzidze kupariwa idzi zvifambire mutsvake chinokuitirai kumusha kwedu chamunobhilivha nokuti anzidziva vanhu vatema ngozi inongoteverera culture yedu rudzi rwedu ndokwa inongoteverera handitika ngadzirikwe zvezvokuramba kuti vamwe voti ngatibatsira handiiti zvozvo handidai zvinodzoka zvichikukuyai zvinodzoka zvichikukuyai saka be very very careful ipapo right. Mangwana tinenge tiripo toya tichitaura manje mangwana todzoka itopic ndakumbirwa nevanhu vakati handika vatitaure topic vane nyaya dzavo maybe dzachada kuti vasitaura zvichiya nemangwana handika paita toxic mothers handiti poita futi toxic children saka tichambata both sides mangwana toxic mothers
toxic children, because it's either the mother is toxic, kana kuti the son or the daughter or the children are toxic. Anumona totoidzosa mudariro yodzoka zvayakumbigwa mangwana toona kuti how best tingaita sei kuti avoida zvinhu zvokuzonzi kwaita zvingozi izvozvi kwaita zvichii. How best can we approach this? For instance, it's happening in your family, right? And to avoid mweyo kuti pazonzi paita kangozi apa, hanzi ini nditori ne43 years kana mwana handina kana kurogwa soro ako Edina indava kune ngozi naye Edina chatungamira tribe kuEdha kune ngozi here naye mudikani kumusha kwenyu. Hanzi Elegate 2024 high tea South Africa is now on. Takamirira fly kana fly rabuda tochiposta muchiposta mimi madmini tochizoya tichiadvertisa pamalife, right? Hi my sister. Hello Auntie Sesimeli, muri sei? Ndiri right. Inini ndikati mamirire enyaya yangu ndeyekuti mumusha medu kunonziwo mune vanasekuru vedu vamadzibaba vana baba vedu vanonzivo vakatoro zvezvo kuti kwaive nevakomana vaibva kuMozambique uko. Saka akauya mumusha munhu wacho yeye akauya achiti ndinoda mukadzi, ati ndinoda mukadzi ndopaakabva adzitanga kushandira. It's like waive munhu anga achingoshanda basa rese repamba. Saka kwai time yakazoti yasvikawo yokuti aite sei akuda mukadzi wake, ndoko vakabva vamuuraya. Asi kuti tizonyatsonzwisisa kuti vamuuraya akazovigwa sei kana kuti zvakazofamba sei hatina kunyatsozvinzwa. Saka zvakazoitika ndezvekuti tete hazvanzi yababa vangu, ndingati madzitete angu ese, wekutanga akaroorwa pekutanga achibva asiya mwana ipapo, ndobva andoroorwa pepiri achibva asiya futi mwana. Zviya zvekuti airambwa nemurume ndevamwe tete avo ndobva vazondoroorwa pamwe pavakandoroorwa kwakuzvara vana vatatu, including ne2 ava vangu vaiswa nemadifferent father vachiedza kuroorwa. Ndobva vatete vaya zvavanetsa kuti kuchii chiri kumbonyanyoitika kwandiri, because kwese kwandiri kubva uku ndiri kungoita sei, ndiri kuti ndikaroorwa ndorambwa ndine mwana wani, apa ndauya ndaroorwa ndati gari but ndafirwa nevana vangani vatatu. Ndobva vakabva vachiti vachitanga kufamba vega vachizvitsvaga, ndobva vakaudza kunzi ndonyaya yakaita sei, ndo yakaitika mumhuri menyu mune munhu akauya akashamba akaurayiwa. Saka mukuuriwa kwaakaita kuyakwe munhu iyoyo akaiswa pauri. Saka madzitete angu ese it's like ndofunga mhepo yemukomana wangu inenge yairaunda madzitete angu ese, nekuti madzitete angu gwani watinaye ndiye akaroorwa patatu, votizeta vamwe 2 vakaroorwa pepiri. Zviya zvokuti varoorwa apa vabva vozoenda kundoroorwa pamwe panova pavava izvizvi. Saka ndofunga chimwe yechi chinenge chaitenderera chichibata madzitete angu ese, asi one ndiye anga akatsimbirwa kuda ndiye anenge anga akadini akaisirwa mhepo iyi. Saka tete vaya vazvibata vakauya vakaita noise kuna baba vavo zvikanzi vababvisai zvinhu zvenyu because vakanga vafamba vazvibata. Saka paakauya voita noise vana baba vangu ini nemadzikoma nemadzining'ina vakabva vati tete chiregedzai kudini, chiregedzai kudaro, regai tigozvigadzirisa. But the way yavakazozvigadzirisa nayo manje ndiye ndisingazozivi kuti zvakazofamba sei, kuti pavakazobvisa mweyoyo pana vatete ava wakazoiswa papi, ndokuti tisingaziva, because right now ine ndani 43. It's like vana vevaning'ina vababa vangu nemadzikoma ababa vangu vasikana vese vakaroorwa ndini chete. Generation yakuya yatova yevana vehanzvadzi dzatakazvarwa nadzo isusu. Ndomamirira zvakaita, but ini ndofambawo ndaitombouya madhezi aya maidedza prophetess Josi vaiva ipo papa ndichitobvedza kuti pamwe ndikasangana nawo ndigobatsirwa. Mukatomboita topic yamakaita nevamwe baba vekuchipinge vaitaura zvekuti ndine mukadzi chiindira kuti ndosvika kundotora umwe mukadzi vachiti ndinoita zvechivanhu. Pese malife iwaenda ndiripo ndichiedza kuti pamuda ndichazochanzawo pamwe ndigogona kudini kubatsirika. But saka ini ndofambawo ndega ndotaurwa kunzi munogoda murume wei, imi mutori nemurume nechakudhara. Imi munovatwa here kana munovatwa here nechinhu kana makavata? Ndinotorarwa makatota kutoti padzimwe dzenga dzekuti kana uchigara pachemba paipai handiri pane imwe mvura yaya inobuda imwe chena so
kana kuti lese ndikapepuka ndichitonzwa kuti ndo zviri kuitika ndikananikira ndikada kuti ndiende pachemba kundoita weti kudai weti haibude because ndinenge ndakabatwa nemafeeling ayaya andimamaze mafeeling ekuti kana ukanga wasangana izvozvo saka moza ndaiti ndikapinda marelationship ekudanana zvokuroorwa sanambororwa ndikapinda marelationship ekudanana nemukomana mukomana ingongondigino handisina kutuka zvaya zvokuti ndakatomboita mumwe mukomana sekuru vangu vakati uya naye kuno hazvanzi yamai yangu ndiri kwarara ndobva nditi uya naye timuone for sure akauya mukomana achinyatsoratidza kuti zveshuwa munhu ari serious mamuri muna October 2010 zvikanzi December ndokuti ndiende kumba kwavo ndindoita sendindobvisa mari ndakuzivikanwa nehanzvadzi zvazvo kuti ndatondointroducwa zvazvo kuti munyatsoona kuti irelationship iri so straight munhu ari serious akangoti kubva musi waakabva kumba kwasekuru vangu iyoyo ndokubva ngondosvika kungondondiignora zvikana sekuru vangu ko chii chaitika ko mazano sei handisi kumbonzwa nyaya ndikati sekuru handisi kutoziva sekuru vangu vakatondishaudha vakati waita sei wakamutuka ndikati sekuru mufonerei sekuru vakafona ndofunga vakaita almost a week vachifona every day achitoiginowawo makozi asekuru vangu kusvikira vakazomuti chimbonditaurira asi muzukuru vangu akakutuka zvakanzikana musatombomublema haana kana chaakanditadzira kana kuti tini ndakamutuka munoziva zvezvo kusvikira izvesoka ndava fed up zvokuti ndega ndakuti aiwa zvemarriage hazvisi zvangu mwari dei vandibatsira ndagona hangu kungoshanda kuti ndizvigadzirira upenyu zvatova fed up zvokuti vamwe vanotombotiita mwana ndikati mwana wacho nandoita nani kuvarume vacho munoti imi mugoti mwana moita nani varume vacho pavanouya muvati navo handivari navo imi moda kunzwa kuti muri virgin pamuri apa uvhijini hwangu hwakatobva nekushandiswa munozoti zvazvo zvokuti ndichipedza kushandiswa ka unonzwa kuti kumashure mhepo iri kupinda manzwa kunenge kwakashama kudai so unotoita kunge warara nemunhu imi baba kudai so bvunzaika kune anoziva chaichai kana paine umwe wekuti munojoina apa anotokutaurirai kunenge kwakashama kudai so kunyatsonzwa kuti kune chinhu chatobvako kunoshama munonzwa tsitsi kukanzwa vanhu tichichema panhangirika inini so ndaafedhapo kana ndichaziva kuti ndicho chakatobata mafeeling kana kuti ndicho chakatondisvibisa mwoyo handitozivi chinosvibisa chinoita kuti uzombosemwa chasiya handiti takambodzwa pana chinosiya mazai here chikwambo ichi kana chasiya mazai ayaya murume wese anenge achingoti kuti pakuti saka you can't uchifamba pasisimelika varume vazhinji vanenge vachitokuchoti vakomana uyu ndiye mukadzi ende ndanzwa nokudzwa maprofita achitaura kuti kune vamwe varume vanoti vakasangana neobva vati ndakanga ndichiti handirori asi zvinezvi ndakuzorora ndawana mukadzi wekuroora kudai zvongoti tsakati munhu anongokufuratira zvotongopera zvakadaro kunoshama unonyatsonzwa kuti kwakashama kumbwiri manjiri rinobva rachifufutira zvazvokuti kana ukabuda panzvanochinosiyaya maona mai saka gumbu riyana rikafufutira kudai uchifamba apapo vanhu vanogona kubvunza kuti makorokoto wane nhumbu izvapano hapana pabasa panapa ndagara panapa ndaane 9 years ndikakudzira kuti ndakati ndichisvika panapa chakati mhepo idzidzi dzichitanga kusimuka ndakasecherwa passport nevarungu kuseruko manzwa vakatora passport kutaura kuno kwandiri kuita passport yangu handina yekutanga yandakapinda naye muno muSouth Africa 2015 ndikasvika pakundotora imwe kusacrifice kuti regai ndiunganidze mari ndaunganidza mari ndati regai ndinotora imwe passport vakutotaura kuti tashaya mari yedu muno mumba life yandiri kurarama panapa ndiri kungoti so long ndichimuka ndichiona zuva ramangwana ndiri mupenyu chete vari kungokubatei zvakanaka unenge uchingobatwa uyanga kuti vanyatsoona kuti nyangwe kusacrifice kwelove yaunenge uchiita nebasa rako ka pavari hazvitori nabasa ende havatozvione mweya iwoyo uri pamuri mweya iwoyo maona saka hondo yacho nehaaunyatsoona kuti kana dziri mari ndakafamily kuti muone kuti mungaita sei vanotofuratira munoziva zvazvinoitaka vefamily yazvo vanenge vakutoitaka vanenge vachitoti takatozorora pazviri papo zvakatodini zvakatokwana handichiti maona hapana anozvisimudzira musoro
vabereki vangu vese vakafa, ndimaona ndo marwadziro azvinoita. Andaza dzisimudzi musoro. Avasimudzi musoro, zvinongoti tsiki ende wanotonzwa pamwe pachona uchitonzwa utoti pane ari kuzvikuchidzira mupenyu aripo, unotonzwa achitobuda zviya zvekuti ukahaka kana kuti handi munongoziva zvinoita zvakafanana kuti ukaenda kun'anga handiti kune vaya vanoita zvechivanhu vanobva vataura kuti ndini nhingi zvakazoda vanotobuda vachiseka kuti wakabvira kudhara uchitibata unotiitei. Mumwe vamukuru vangu chaivo vakandibhejera musi wavigwa amai vangu 2013 pakubheja pamberi peuso wangu kudai sosvika ndokubhejera iwewe hauroorwi hauna chaunofa wakaita muupenyu hwako kufamba kudai unzwa uchinzi ndo vari kutokurimisa. Munhu wakaurayiwa mushamenyi wakaurayiwa asiwo vakazotora kumushandisa kutomuita munhu wokurimisa mumusha imomo saka vakaisa mweya iwoyo pauri. Zvakaoma. Kune varipiko Prophet Josi mazuva anaya naini vamboya vakubatsirei naini paripi zvakaoma. Saka shuwa munzoti 44 years shuwa kana kumbovata nemurume hamutoizivikani mungoziva kungoiona pamapikicha. Munoziva dzezvikwambo izvozvo kuti uzive kuti chii chinenge chichiuya chichiraramewe. Hauzivi kuti mweya rudzi unouya uchiraramewe kuti uti nyoka inorara newe kana kuti uti chii. Fanika seni nditori wese nokuti handitooni kana fesi yemunhu. Asi muchungudzwa pane munhu ari kuningirira aripo. Unotonzwa kutoti ndatorarwa nezvinenge zvichitoitika munyama dzako kutonzwa zvese nekushama kuzasuka. Zvakaoma sikana. Zvakaoma chete. Pakaipa. Zvakaoma. Ende ini chandoda kuramba ndechekuti kwanziko kwai ukanamata zvinopera. Kunyepa chaiko chaiko. Zvokuti kwai takatengwa neropa raJesu saka ropa raJesu rakauya rikaripa ngozi. Hakuna chinonzi ngozi, vanotisanyeperane. Vanhu vaya vanodaro vaya vanenge vasati vari mumasituation akaita seyandiri. Unobvuma wega kuti aiwa ngozi dziriko ngatisanyeperane. Nemachacha mushonga wengozi kutongoiripa. Ini zvokuti ipapa ndoda kuenda kumusha muna April. Ndaiti dei kuri kuti ndaiona inozvichanetsa ndechekuti chero n'anga dzachona dziriko mazano kana iwo maprofita achona akutyisa kuti vese vakungonyeka. Mari ndaparadza mari yakawanda. 2021 ndakaenda kumusha ndine 1.4 US. Yes, takapera kuti tsakati asi hapana kana chakachinja. Zvokuti ndegaga ndonyatsoona ndaona mubatsiri anonyatsondudza hake kuti munhu uyu wakamira zvakadai ndaisa message kwa Prophet Josu kupa private number yavo. Umwe musi ndakavaisira message anditi ndichida kuti vauye pano vazona matravel. Ndobva yadavirwa akati ndiri secretary wavo. Hanimona hamene mukadzi akadaira phone. Ndobva nditi you are talking to the secretary, one of the secretary ya Prophet. Andika sorry for late response. Andika kana uchida kutaura naProphet ndobva asari namba idzi. Ndobva ndisi andipa namba. Ndobva ndatompindura kuti no ini nditaura nawo panamba iyi handisi kuda kubatsirwa. Nditaura nawo panamba iyi because ndiyo namba yakandipa private namba yavo kuti ndivafonere anytime kana nditaura navo because ini handimbofoneri ndiri wani kuseri ndichida kunamatiko. Handika kazhinji chana nditovafonera ndichitongoti tokumbura kuti mumbouya munamatire vanhu. Handika zvikasiyai ndipei message. Ndikati no message handikwanisi kupa ndotaura naProphet. Handimaona ndobva ndati saka muzongodza sisimiri vanga vachivatsvaga kana vave free vagozotifonera. Handimaona ndobva angoti alright ndobva yapera. Saka izvi zvindaisa message apa ndati Prophet haufa low haina kudeliver. Mukadzi uya anogona kuva akatondiblock secretary uyu. Hamusi kuzvionawo because namba yaProphet personal namba yavo anytime pandinongesa message inotopinda ndotaura navo. Handimaona anenge akatondibloka secretary uyu. Ndobva atondipa namba idzi anodanipa aindipoti idzi namba dzinoda tinobhadhira mari kaidzi. Vanenge vachitikandira idzi. Ina handinambo ndinoshandirwa handimboindi kunoshandirwa naProphet. Nechinguva chiProphet chimboyai vanhu vadini vanhu vari kumbokutsvagai kunoku kuda chiya panapa. Zvinoiti zvidaisa message haina kupinda. Uyu secretary unenge akatondibloka chete secretary uyu kuti ndobvaisa dzimwe nhamba dzemumwe secretary kwavanozonoti tipei mari. Alright. Tiri panguva yakaoma nechimiro chamunyika medu. Dai taionawo vanhu vanonyatsobatsira chinyatsoziva kuti kana iri ngozi vakomana mune vanenge varipo toitirawo kuti vana venyu ava alright isusu makakundikana henyu kutimiririra. Chiitai kuti mugadzirire upenyu hwevana venyu henyu. Tobatana ane mombe. Kana iri mari tounganidza iri mari. Kana tawana anonyatsotitungamirira kuti tisvike hedu kana iko Mozambique kwacho. Toripa zvitori nani togadzirwa upenyu. Marwadza handidi kunyepa.
zvakaoma vategei prophet Josi vategei guys zvokuvatega chaiko masekretary handiwatembi chete handiwatembi masekretary anogona kutoiva wakatobhulokwa kunzi shandisa iyo unonzi 1 unonzi 1 ubhadhare mari saka hatina mari tobhadhara because tichida kunamatigwa isu pano apa free of charge hatina mari tobhadhara isu vategei guys vategei tida kuti vabvunza prophet kuti unogopa sekretary number sekretary umise foni yenyu wotidaira vategei kuti number dzemukadzi wavo dziri mune imwe ndikiri mune imwe foni vategei this is not fair panapa tichakati dhire kuti vanhu vanamatigwa free of charge munhu anotibloka unotibloka ndiwe prophet iwe unotibloka are you prophet iwe wakatibloka you are here obvious unenge wakatisa panapa are you the prophet kana chida kutiudza kuti hauchadi kuuya kufanira kunamatirana vanotudza vegazve who do you think you are you block us here did you tell the prophet that you have blocked us pana vanhu vaingoya chungupuwa zambuko ravo ende prophet ndivo vaitouya kuti simeni ndoda kumboya padhairis ndinamatirei vanhu simeni ndouya rini padhairis ndinamatirei vanhu guys don't you find it weird hamungoona kuti zviri weird so hamusiona zviri weird and then this thing whoever calls sense okuchi ongoda kungobloka vanhu haiwa kana patient zvinotopuwa ukunge akatotibloka secretary serious how do you block munhu asingazoti ari kutsvaga chii ari kudei unongoti munhu sanga ngoda anotaura prophet just plus personal number yako ndakaiwana sei personal number kai haisi prophet private vakatonditi personal number yangu iyi musape vanhu smell ndeyenyu nega ndikati alright bo ende pano ndakabopa munhu ongoti bloka guys voti ndega kupopota ivo avamai avari kutoda hepo pasikana vakutodawo hepo pamuhotsitsi amuhotsitsi 43 years guys vachingovatwa nechinhu 43 years havaizivi imi munokubata nadzo modziziva muchidzipukuda everyday iyo havaizivi motibati ivamutaizivi unatogwa hondo yenyu pano unatogwa hondo yenyu pana paaaizivivo kungoiona yakadhirowiwa chiwa kungowa vanhu vachitaura kuti munhu awara musinungure zvinhu pana pamuwanewo munhu avo munhu wotibloka muzezvakuita zvichitoita inenge itori mhepo yekwako inenge yekunhanikira inenge ichitovhara ndikakudza kuti mamwe mapasta unoti ukade kuti pane mumwe pasta wekuti anokuona obva kuti uyu anombonamata newe mangwana anenge achipopota ugoshaziva kuti zvinenge akazopedzera ndarinda unondiziva ndakambotaura nenamba yake inamba yaprofet ndo vakandipa profet unongotibloka nadhimiwo guys vari favor unongobloka just because ndiwo wakabata foni musi wewe ungobloka vanhu is it fair now chaprofetjesimozadzisimendari kuti uyai kushow uyai tikutsvagai chakablokiwa saka zvinotovaonepi chakablokiwa nemusekretary akutipa imwe nhamba yanoziva kuti nhamba iyoyo kushanonzi bhadharai ma1on1 hatini ma1on1 isu tikuda kuti vauye pano vanongouya semawira avaingoita nhasi ndipo moda kutibloka nhasi takatanga naprofet Josi vasina kana vanhu vaivaziva vanhu vakadzivira prophet Josi vakawanda ukavazivira pano nhasi mamuda kutibloka tumasekretary unblock us please unblock us we are not playing hi dear nine kana ndimiwo vanhu vakawanda prophet vanokadzira prophet Josi panapa nhasi makuda kutibloka nokuti mwana ticha prophet Josi yakura isusu titori madhais tinototigwa special favor hello dear hello no hello munotaura nenere handisisimen mintara pane munafona paneo hello okay Hi, Sisman. yes uri sei mushe kuri sei ndiripo sorry ndiri kudriva ndipa live penyu alright so ndachida kuti zvoni zvokutaura namadha vafona ava is very true zvinoitika inini I'm also going through more or less the same thing that she's going through zvekurarwa izvi inini pandakatanga handizi hangu virgin right but pandakatanga kurara nemukomana
akatondibvunza mukomana ye kuti iwewe aitotomboenda like kutoziva mazera edu tinongochifungidza kuti tichiri virgin. Akatonditi first boyfriend yangu akatonditi iwewe why did that it seems like hauzi virgin. Ndakachishambisa kuona zvawasiko a little bit yamisa zvakaitika. Ndikatoti ndizive zvavari kutaura zvokuti unotozvifila kuti nhasi pane zvarara zvichitoitika ka unotozvinzwa. Husband ikatouya kuzorora newe paunomuka ka unotozvinzwa. Sometimes unotomuka uchitonzwa kuti you feel like utori wet down there zvokuti unotofila kuti pane zvangashitika panapa wotowaipa kudai wotoona zvinhu zviwhite zvinenge zvichitobuda. I experienced that quite a lot kumboedza kunamata still saka zvakaitika kwandiri. I think that was about 4 years ago. Ndantori nemukomana anga atori serious anga ndatotaura mukomana tikatoenda kuma-introductions kuhama dzangu chichi and then ndivataenda kwatete vangu. Saka taenda kwatete vangu in fact ndinana atete about 5 and vese vanogara like nzvimbo 1 vataenda kuma-introductions tichitendera tichikuenda unovaona paya. Apparently one of them patakazobva one of them this was in I think about July. Iye aitada kuya kuzobvisa rora in September. Taenda papa kuma-introductions. Ndakazodzinzwa zvangu at a later stage kuti one of my teachers vakataura kuti kana uyu mwana uyu akaroorwa over my dead body she will never get married. And I'm telling you kubva ipapo I've never had it. Takaenda hazvitanga nambotora kana 1 month or 1.5 months. Relationship yakangopera zvandisina kunzwisisa kuti chichaitika. Even up until now, do you know kuti that guy anogara achindibvunza. That was in 2017. That guy anogara achindibvunza kuti can you tell me kuti chii chakanyatsoitika because I don't understand. Or he later married someone else. But up until now anogara achindibvunza kuti chimbonyatsondiudza chii chakaitika because I don't understand kuti what really happened between me and you because atinombonetsana zekuti tinganzi vanhu vakutonzi vakutorambana. It's those things zema spiritual husband izvozvo. And ndakaipa serious nekunamata nekunyebera but apo pandakazonzwa kunzi ivo ndo vanga vari responsible. Pese pandinonamata ndikaenda tinoenda kupentecost ndikanamata vanotomanifesta kuti ivo vasvitora kuti uyu hambopakarohwa zvitomboite. And ndotozviona kubva pandikapedzisira kuita relationship nemukomana yeye up until now ndikakudza kuti handisina kana relationship inolasta 6 months ka munofunga kuti ndikukunyepera ikutinei zvinoitika and zvitori real story true. Pane kubasa kwandaishanda and it affects you like zvangashitaura namadha kuti it affects you even your finances kubasa kwako and everything. Ndanditori neposition yangu enandinayo and ndakashanda kubasa uku I think almost about 5 years. And then comes along this girl South African angouya ndakatomutsena akatodarika nemumaoko angu and kwangu nepolisi yekuti vanenge vari older vanenge vachishanda vari older ndo vanowana mapromotions first before vamwe vanhu vanenge vari vanyuwana. If I can tell you kuti musikana uyu akaona position musikana akapfuura nemumaoko angu inini kapaine position yegeneral manager yakavhurika. Ndikakudza kuti all of a sudden ndakazongoona ndatodarika musikana kwakungwananzwa kunzi uyu musikana uyu ndiye atova general manager. Inini I was pacompany ipapo for 5 years. Musikana uyu angaine I think angane 1.5 years apo ndakutonzwa kunzi musikana uyu ndiyato hazvina kana mbotora kana time kana mboti chii. Ndakutonzwa announcement musikana uyu ndiye atova general manager. Ndakutoona kuti zvinhu zvakuchinja. My boss anga aimbondifarira but ndikuona kuti zvatochinja akutova close nemusikana uyu zvinhu zvatochinja handichatombofarirwa pabasa. That's when I decided, you know what, Africa ndiri kuchingozisiya ndema pandakabva. If I can tell you kuti boss wangu pandakaresigna ndakaudza kuti ini ndakuenda ndakavapa resignation letter kangu kuti okay havana kana kumboti kana kumbochema chimoti you've been with us for long vakatibatsira vakashanda because when I came kubasa ikoko I'm taking 10 things around in my department. Ndikakuudza even everyone anoshanda pakumubvunza anokuudza kuti musikana paakauya this department was dead. She worked so hard to make this department what it is now. But ndikakuudza kuti pamusana ndikati ndakubva vakangoti okay fine vavangu and I left just like that. Because the spiritual husband it affects you in a way which you're not sure. Unongovenga nevanhu like if people dislike you in a way zvokuti unongozvibvunza
did I do anything wrong to this person? You know what I mean? Like vanhu vasingambofungidzire saka it affects you. Zvinototinetsawo kuti nai Mwari saka kana zvakadai saka tinonoponera kuti if things are like this. Saka ndaitangoti hangu zvachana namadhava, it's very true kuti like every aspect of your life gets affected. No matter how much you can try and pray, it's and then later on and we don't know which state of faith because it's not affect you know in all areas of our life. Hatini yedu copyright panapa is automatic. Ukangorekodwa malive edaya. Unotoroka kana wanga une monetization bayadiswa. Kana wanga usina monetization uchizotasa monetization chipande red flag inenge itotwa kudara. So if you know what is good for you now, our malive edu ha record. You don't take our pictures uchisa ukupona unorowa ne copyright. Picture yangu iyo awuitori chikanda unorowa ne copyright. Andimanzwa mablog munozviziva zvakaita pamasura mukuzviziva. Musa pan, Musa Nakudzai, Munozhiva. Right. Thank you, Munino Angrica. Tinga Chagel, Tinga wanna say to our panap, Mbubatsi Kwambita. Right, thank you so much. Sharp. Guys, what I just again to Zika or I all right. Guys, most of you know what say way, but take a prophet you say or take him, what take game, I take a so one about to do a kuno question the chunk, but as in the Kugona, the Kaploka and Kuko so from something, the Kaploka and the Kaploka the Kaploka and Mona to block and us, nothing of Mona to Shaka. Mona Zaki page, I am Busan Wakawanda. You know, the expert that can only wash our social media, Tango Kuto, Kutianos, Digash, not Tuka, but you know, Tinora be we expect that. But we don't expect that. No, we don't expect that. Van Wonje, Bakawando Kabudane Pano, Kungo, I sing your own platform just like that. Platform, Itaya only platform which could a page. Takapa and Akonda Kusikama and Wakawanda Kaskama, Kusumuza page, Kusignori. It's not easy to Kusumuza page. When Makonda Kaskama Panap, Pano Wakanda page, Oshka Fire, Oshka Sumka, Okana Karambao, Hauna Rakra page. This also. But when Wakanda Vakasum Kirapan, Lupokapa. When we want to talk to our look at it, can I tell my enemies? I would not take out at Zapapi. And one, taking what I all is, oh, Marimakanak, Munungura Bamuri, Marikopuri Coco, Bakabuda Mokomedunga, Kuro, Vadai, Patikumunwaman. Guys, we don't expect this. But one of the church man, Makakombe, a prophet you block because Mako feel out prophet Makura. Now he's too big. Kutuana Yapa Diaries. Prophet Roshana Nevan. Mileti could say. Prophet Roshana Nevan. And it's not like Tinoda Panapa every day. Prophet Vito Uyakwandiri Vega. Smelinda Garissa. This is not Boyakuan, Dokumbro Boyakuan. She no number two booster. Prophet Kwabadi Koko. And one. So then you put my secretary Moya Panapa Makapo, but there's a few and marry my secretary. Hello. Hello. Hi, how are you? Hi, good afternoon. Is that Melon? Yes, who am I talking to? Okay, yeah. I'm very well, and how are you? Mm-hmm. All right. Mm-hmm. Yep. I can't. Can you come again? Okay. Uh-huh. No, not now. Not now. I mean, is it compulsory? Yeah. So I think for now I'm okay. If anything changes, I'll come back to you. Yeah.
Yes, I know. No, I get it, but I think for now I'm okay. Yeah. Okay, bye. Thanks, sure. Kuja kuliwashipanira kwakona insurance kuti kudiko. Boxi. Ndine new boxi. Kurai kachumu. Ameno ndine stare. What? Ndine ngamuni makatenga chinhu kakangama. Right. Saka ndiyo guys, vategei vauye panapa titovabata. Kuti titovabata tione kuti tanzi view to the life. Hai, pana chine nyuwani chinge chiripo apa chokuti chingashamisa hacho. Anumani ndangotusumuka kutivhurira yangu achigogotsa pato. Anumani. Saka saka takanga tadi tapedza yedu guys, at least life yedu yanhasi ndimakatenga chinhu chenyu tapedza yedu life yedu yanhasi guys. Prophet Josi tivaramba tichivatega vauye tinoda kuti vatichadze vatudze kuti what is what. Vanhu vanoda kunamatigwa pano hatibhadhari mari munamato pano vanouya for free vachinamatira vanhu voinda. It's not like vanouya everyday vachinamatira vanhu everyday. Kawani ipapo pavanongouya vachinamatira vanhu voya vosunungurawo vanhu voinda. Vanozonziwo uyaiwo mutionewo voinda kunovaona kwaRwanda. Saka imi masekretary hamuna right yekuti mutibloke, hamuna right yekuti mutibvise pakutaura naprofeti. Profeti kana asingazadi kutaura nesu pano vanofanirwa kundiudza vega nemuromo. So kuuya kwavaimboita kwandiri vachindiudza kuti simedi toda kuuya padhairi, vanongouya votaura kuti hatichakwanisi kuti tichiuya because takura. Toziva kuti vanhu vakura vakudiwo vakuita zvavo. Kana tichienda kunoforera online toenda kunoforera. Even inga mafunctions enyama ita kuJoburg munondipa chikuadvertise raiwanda. Mafunctions avanoita maprayers maconference vanouya nawo kwandiri voti kandaiwo ndichiadvertisa pano nhasi nokuti akukumbira kuti vanhu vauye vanhingirire. Exactly. If ndova ndokutotsvagira anti vavava ndova ndokutsvagira prophet. Saka chachi chenyu mazviona chidiki apa chipfupi. Makatenga musina kumesha maybe. Saka tinotsvagira antivo vaya vasirivo voga vanenge vane dambudziko rakadaro. Kunotoona nemusikana mwana mudiki afona apa nedambudziko rakadaro nevamwe hanzawo famba igurukero dzinekikamba. Aiwa. Tachipesana nhasi ndo patatosanganawo vari ovabva wabuda vakambotendera kwanga vaenda kumaappointments avo kutodzoka izvozvo. Anomaona. So guys, mosora zvakanaka tosangana mangwana antika ku toxic parents and toxic children. Tomorrow let's meet again, same time same place. Anditika mwana kuitire zvakanaka mukaenda paProphet Josi muti munonyora kuti mukutsvagwa nadzisimeli vakablokwa. Mwinde kunonyora ikoko kuti simeli vakablokwa namasekretary vari kukutsvakai. Handimaona. Muvaudze kana maenda kupeji kwavo kuti muri kutsvagwa uko vakaanibloka nemasekretary vari kutokutsvagai chaizvo. Advise ndicharamba ndichingovatega pano kusvikira vauya naini moti zvinoita zvinhu zviri fair. Tozviexpecta kunana nhingirikira vamwe vakabhanda pana ava vakakura vanozvoona kuti vakurawo ava bo zvokuti voitawo life dzavo vakoko vachidaro daro votokangamawo vototoita maenemies bo. Haikona kumunhu waMwari. Aiwa kana Prophet Josi mudiaries. Prophet Josi is one of us. Pano patoda munamato pano vanotouya. Vanotoenda achitobhadhari vanotouya pana patonamatira vanhu voinda zvavo. Muda kuti Mwari vari kutorere chipo chaProphet vari kukura zvakanaka chanana. Muda kuti Mwari vatorere blessing yokuti isusu tagunun'una. Iblessing totogwa kana kuti tagunun'unawo. Kusakangama kwawakabva. Yes. Naimi. Chiitei kuti titaure naProphet. Mutora zvakanaka guys, andika tobata time Mwari kuite zvakanaka. Takamirira flyer Haiti Elegant 2024 Haiti Cape Town South Africa. Flyer gari uye tione kuti taronga tafamba sei. Andika please don't forget to buy your tickets for Zimfest, right? My tickets are Zimfest. Link ranga chikandwa mu comment section umo. Do manga mune link, you press that link inokuendesa kuma tickets. Andika muvepo zvakare tinenge tichitengesa sadza. Anditika rinenge rakarohwa gochi rinenge riine magango. Anditika pachiJozi style chaipo pachiZimbabwe style ndo patinenge tichitorova ipapa. Anditika saka please guys tobatana musarege. You have maparties ndatingiswa 6 ndinenge ndiri kuDerby. Anditika kuDerby here ndinenge ndine kune birthday ikoko iriko. Anditika I'll be the MC. You have your parties that are coming up kuda MC. Anditika tiripo. You get in touch with me. Do kubasa kwedu, do ku department kwedu. Maiwonezi hamusina kutoburisa madziso.
That's can't wait to meet you. Oh, we see you. I'm going to see you very soon. Amanda, take a chiripo and tika. I'll ask you kuti kuti vakubvumitsira vari kudebshare kuti vangouya kana kuti strictly by invite. So that I'm going to debshare vakwanisa kuuya tifare pamwe chete andika as diaries. Anditi takutozvitangidza so and atimiswi anditi maona. So guys, muitigwe zvakanaka anditika. Amanda, miss you, love you so much. Bye bye.